vadzoka manje vafona asati apedza kunzoi mwana waya right tingodai rai. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Tiri right, muri sei? Mushe. Mambodona kapa live. Network yambotiza muchaitika yatoramba yakafreeza network ndikatoramba ndakamira uchida funga chadzoka ikabva yatozongodona. All right. Taurai. All right. Panyaya dzeshamwari apa indakatambuka nyowani. So murume wangu anganewo shamwari yake kubasa kwaaishanda. So shamwari yake ngasati ane mukadzi. Saka payakazororawo ini ndadatororwa kudhara nemurume wangu. Saka mukadzi wacho hatikabva tatanga kutowiriranawo paushamwariwo. Tikatanga kutotamba tese kubva atotanga kuita mwana wake wekutanga tikatoitawo vana vechitu tese. Saka varume vedu vaingoshanda pakambani wani iyoyo. Tanga tawirirana about 6-7 years. Vana vedu vatoita grade 1 mafirst born, grade 1 grade 2. So pabasa manje pavaishanda varume vedu apa inyaya yekuti paka pane competition. So shamwari yangu uyu mukadzi uyu ai like zvesvo zvekuti panga pauya like tongoti chiko panga pauya rimwe basa rairekuda kuti pane munhu angada kupromotwa pabasa. So uyu mushamwari yangu mukadzi aitondodza kuti murume wangu ndiyada kuti asei auye pabasa, haada kuti wangu auye pabasa. Ini chitoti ada kuti wangu ayechi aendopa apromotwa basa inopo stetozoti mari dzinenge dzaita nini. Saka inini ndakutokumuudzawo kutoti murume wangu aita sei. Murume wangu anenge ndiye anominetwa. Ndakuudzawo kashamwari yangu kuti shamwari murume wangu anenge anominetwa basa. Batonditi congratulations chichichi. Iye akuenda nerusera kudza murume wake manje kuti basa riya rauri kuda riya rekupromotwa riya uyu ndiye anenge ari kutorwa waunoshanda naye mufriend wako uyu. Saka murume wake manje akabva tanga kuenda kubasa kwake kwakutanga kungoitira murume wangu utsinye kungoti vakaita madhiri vese ndiye aibva amumirira. But murume wangu aingozvinyuma kuti zvinhu zvaifamba zvakanaka nemufesi uyu chichichi asatikange kushanda kuzvakushata nei kudai. Later did I know kuti iyeyu mukadzi ndiye angataura zvese kutoti ari kutozvononge ndiyada kutoenda pabasa ada kuti stay chichichichi. Saka pane masecrets ataitodzono ekumabasa ekuti murume wangu ayataura kuti ndingakadai kubasa ndingakadai kubasa. Iye unonotaudzawo murume wake. Murume wako ndounoudza vanhu kubasa techitonyewo kana masupervisor kuti asei pabasa. Iyo vashandisa that information ndaimuudza against murume wangu. Zvakandirwadza SIS MELLY. Murume wangu akatoshaya promotion iyoyo pabasa instead yekutoita icho supervisor akatoishaya. Murume wangu atozobva pabasa apa manje umwewo mashamwari avaishanda naye maworkmen ndiye akazotaura akati iwe munhu akadai ndiye aimerura zvinhu zvese. Pawakazobva paipai takazotanga kudzwa nyaya dzakawanda zvinhu taitoenda kutivi kuti unhu totanga totaura kuti yakadhakwa yaritofunga tada basa nei. Zvinhu zvakandirwadza munhu andaichotrasta mukadzi uyu and takatamba about 7 years chitomuudzawo mapersonal zvepabasa kuti iwe murume wangu ataura zvakadai kubasa kuti kubasa kwakusi kushandika kuti zvozonzi munhu amuda kuti taite supervisor anotokomplaina kamari kamunomupa what. Saka from there SIS MELLY and ndakaita shamwari especially inoshanda nemurume wangu basa andidi ndakarwadziwa up to now ndinotonyatsa kuti though maybe ranga risiri haro basa rake but shamwari ukachengeta ukaudza pemasecrets soka at the end of the day inongoita jealous kuti sei iwe wabudirira kupfuura but newewo kola newewo munin'ina mushamwari yemurume wako yangatori competition yemurume wako pakushanda pasame company. Iwo udza shamwari yaunza kuti uyu murume wake saka waita chati gaunza murume wake information handi vari kugwira basa rimwe chete. Vaita basa munosa SIS MELLY
itira zvaita pekutanga iyoyi basa rekuva supervisor risati rauya taitotaura tese zvakanaka iyo kubasa kwakusi kushandika mazoitaipiwa chingwa kana kuti votipiwa mari maRTGS topiwa maUS chichichichi tichitokomplena tese kuti iyo taudzonzana asi kwavo zvakadhakwa tichitongotaurawo sekuti iye anenge achiudzwa nemurume wake ine ndikuudzwa nemurume wavo tototi nhasi chakabaka hona taisirwa kana kuti maRTGS hashandi neni pakabuda manje basa iri rekunzi pane munhu ada kuti supervisor anga ari pangabva saka panga panzi ava vakauya kudhara vane ma5 years vanga vari pakambani vanga vari 2 shamwari yake nemurume wavo saka one of them saka panewo like wo mukambani akati iwowo murume wangu manje ndochikuita sei uri kuenda pabasa obvious zvazvo zviri kutoita saka ini kuzozoti godo racho ranga riri papo either day murume wake akaita uyu supervisor panga pasina kana problem but kushandisa that information yekudhara zvinhu zvekudhara zvataitotaura iye zvaaitaurawo zvazvo zvataitotaura tese tiri tu kuti akubasa kwakadai obva ashandisa that information but iwewe you were wrong too you were wrong too you were very wrong apa inyaya yemari yakatengesa Jesu kai Jesu akatengesa nemari mari ndo iri kuda kuti munhu aitwe supervisor munhu akudzwe mari muri kutaura nyaya dzemaRTGS maiwirana because muri kumati RTGS mese pakuda kudzwa mari apa tumwe mwawane mauser saka nomukatidai ndinganyara information yakada kudzwa murume wangu nokuti ari kudawo basa iroro totonomuudza iwe ndiwo uri wrong apa iwe ndiwo uri wrong because ndiwo kamanya kunoudza uyu kuti kwai murume wangu ndiye andingabuda kuita manager ine ari kutodawo basa iroro saka chingoma chorora chiti kwangu achikazochi kweshamwari iwe ndiwo wakakanganisa apa wakanganisa kadi wangoramba ukatiziva ukazvinyararira kunge pasina vaingonosangana kumberi kokokompetisheni yavo kumberi iwe ndiwo wakanoudza uyu chodai ndingavaenda inotonoudza wangu kuti uyu kwaya ndiye awana basa nokuti tiri kugwira posisheni imwe chete tose pari kugwigwa mari apa but maybe ngoti inini ndakangozvitora wrong like kuti ushamwari wacho yekuti tangati zvekuti ushamwari pamari here kola ushamwari saka unoti shamwari kuyazochuza iwe over murume wake exactly anga singazombochuzi over murume wake saka wakaita wrong move from the word kwendiwo wanga uri wrong next time udzidze kuvhara gaba rako kuti murume apinde basa kwako udzidze kuvhara gaba wo unotaura futi kune mama mabhururu zvokanganisika futi zvinokanganisika SIS MELLY and zvinokanganisika zvakanyanya and competition yacho maybe munhu anotofarawo kutoti inini aiwa ndimbofariri kubhururu ndiza kufara kwangu hazviiti right mnyina wangu thank you very much rega ndimbofonera vamwe thank you kola right rega ndimbofonera mwe anga chiti ndimufonera apa apa kola ndiye akatoporonga chiporongati Hi, zviri sei my sister? Yes, Melba, zviri sei? Did right zviri kufamba sei? What happened? Ndangandishisi maisa topic yenyu because ndaitomboda kutokufonerai. Ndanga ndine imwe shamwari yangu yepaFacebook ipapa. So takamboende kukunze tikanakidzwa and then abva auya patanga kundireva achiwedzera achiita sei and she's been trolling me since. But inini mazuva ano handichaenda zvekudenhana nevanhu ndinongoti handikoko tikanzi hey akazorutsira mumba mangu hey chichipi and then nyaya dzacho dzanga dzapindurudzwa saka kubvira ipapo ndakati zvemafacebook friends izvi ndakutamba netuvana twangu. Are you not talking about a woman suspected? Iye wachona iye unotomuziva. Zvakaitika rini? Zvakaitika I think maybe 2017. But zvazongobuda iko zvino. But zvazongobuda ipapa. Munoziva kuti sheka ndikangoenda like if I go on any post ndikangokomenta china mheno kana kuti maghost account ake kana kuti chii they just say some stuff to me saka nezuro ndofunga ndine zuro kana kuti marimwe zuro ndikatoti
munhu ichi chandakamuitadzira chekuti akabva ndireva zvokuti anogara achingonditrolla like this, you know. Inini I stay in my lane, ndogara umba kwangu, handichatamba naye. Ndakatomudhilita, ndakatokanganwa nezvake. Inini handina chandakataura nezvake. But you guys makundisa pakona, we had a good time, one. Aiwa, kwete uya. Okay. Ndandatoperegwa kuti asikana musadaro. Aiwa, hauya achari munyika mumatinogara, anogara mune imwe nyika. Takatobvisira tichitaya kutamba mushe. Mangwani ndakatozomunzwa nyaya yapidiswa yakutaurwa. And I was like, kuinga takanga tichifara zvakanaka wani. Okay. Smelly ndikangonzi nemunhu uya undione. Ii ndinonzwa kutya. Saka ende topic iyoyo matogona. Machita muri kufemerwa. But kana ari munhu waimbotaura musiyani pandakakuudza ngati munhu anenge ane friend yake iwe uri kuti ndi best friend yangu iye ane friend yake wazviona nga zvandaikudza kuti anenge ane friend yake waona takatodza friend yake kuti wakauya wakadai mbawake because ane friend yake anoti best friend iwe hausiri iwe best friend iwe ndiwanga uchizviti best friend yako. Ine ndaingozi tinenge tichitamba tese senge kungoonana kwatakaita kwaibest friend kuti takatamba tese ndototi takatamba naSIS MELLY ndobva ndaenda unopidigura nyaya kuti melakazodai and I was like okay, so this is how things work. Zvakangotibhowa soko kuti munhu anotonditrolla all the time paFacebook. And then I stay in my lane andiko kumagrupu kwavanotamba kwacho ndinotambawo kwangu ndega. Ina handichatamba mumagrupu, I think ndongoya kumadhayari zviko zvangu, but hatitambi tando mumagrupu mazano ndakutozvigarira umba kwangu. So ndangoti ndatofara pamataura topic iyi ndatoti ndakunosimudza masimbi pandatoti regai nditomboteerera zvangu. Asi munhu wacho naye ndasomunyora pacomment section, Mwari ngaave naye because wamunyora ndakuona ndamunyora mucomment section ndikati Mwari ave newe uri troll. Right. Anyway, zvabuda pamwoyo pako, at least you now know tamba wega sha tamba nechikwana chako. Alright. Iribo sharp. Right. Pakaipa. Kwai anyogwa mu comment section zvinhu zvacho. Ntone muri kufona here. Right. Vari kuda kufona vamwe chifona itinzwe. Vakadzi vakuru tamba munai. Ndauya pa live guys. Kumazadzi kumakwai pa live. Zadziri kuma 2 handiti. Tatoita 2 hours takagara para bzatoyi kuma 4 andika pandosunga pana 5 zuva ratovira ndakutinda kumira mchino miri zikabviswa kitchen uko pandopedza 1 hour kana 1 hour 30 minutes ndakunda kunoona movie rangu kana ndakutoonawo vamwe madrama yanenge atotanga toshindawo kumadrama tongonoonawo madrama tiri mucomment section savamwe zuva ratopera guys zuva ratopera friend unoidi izvo zvikuru kuya japresa uko indongozvibvira mota yangu nevana vangu takazara mota tichienda kwajapresa tonosangana naro utararama kumberi kwedu kwatinokuona ikoko kumberi kuti hey madaris uyai tigare zvatopera friend ndei friend. Hello mushe muri sei? Kuno kuri bho kuri sei kwamuri? Aiwa kuri raisi. Sezimere neyangu nyandira kusheya. Ndakati zvinogara zvakadaro neapa. Hama yangu kuenda pandakaroorwa. Makambofumurwa zvokufumurwa kubva kutsoka kusvika kumusoro. Asi usati wafungwa kwakarogwa munhu zvinhu zvako zvakafumbira zvanga zviwanipi? Iya hama yangu kana ndipi hama handinenge makakura mese. Patinogona kuradziseka panoita magemu hangu haangamazivi. Haangamazivika. But hama yangu iyoyo yaita nyaya dzekucreata. Okay. Dzimwe nyaya dzekucreata dzimwe aitaura chechokwadi dzimwe ainyaya dzitaura nyaya dzekucreata. Vakomana vandakadanana wese kuhigh school wese akataura pandakaroorwa. Ndakataurwa sesimele ndakanyewa ndikaita sei zvokuti nini ndakotanga tatakatombovenga nehamba dzemurume zamara hama yemurume yacho no uyu mukadzi uyu munhu ndinomuziva tigarisane pasi kugarisana pasi kudai kuzoona kuti hama yangu yange iri nyoka kunomubvunza kudai sisimeli munhu ane makuhwa anotanga kuchema anovharidzira kutanga kuchema zvokuti ndakapuwa murume asingateerere makuhwa kuti murume wangu akangondiudza kuti you know what I don't want to hear anything about your past. Zvakaitika sati ndanewo. Saka ndinotarisa zvakaitika inini ndanewo.
ndobva tanyarara zvedu ndobva ndangoti inowati uri hama yangu ukama ugezwe nesipo dzetsvina asi pasakafamba nokunga pakwana chizvigarira kwako ndozvigarira kwangu ndobva ndangomubhloka everywhere bva ndazvigarira kumba kwangu ndobva tanyarara. Makanga makambonyaita zvakadii? Mamakanyanya kuita secret strike zvakanyanya kukumba? No, munhu kuti sisimelika mukukura semunhu pane pamwe pekuti unongochimboposawo unozoti sekukura kwaunongochita munhu pane pekuti unotomboposawo handiti usakaitaura zvinhu zvechisikana zvamakaita kuti musikana zvaida zvaizamba kurumira ndozvo zvakaina tinotaura zvebasa rezvinhu zvakaita ndiri musikana nezvimwe zvekunyepa ndikazi hanzi mai munhu anokusareiya mwana watete wangu akaendasaa zvikanzi maini wangu anobata michonga imaibata we mamusingabati here asikana vanobata mushonga apoti tinene mitonga chatomboiziva kana vada kugadzirira nyaya nokugadzirira mai mwana kana vada zvavo vanokugadzirira mokati takuzotangurira mtega nehama dzemurume takaona kuti dzinyaya dzese dzika nyange dzandaitovavengera ini nditovavengaka takatonoti nyaya dzekubikwa oyo abika zvake ndakazongoti inini bati munhu atorei ndine nyaya dzake dzinopisa dzekuti kuri kundindida kuenda kwakarorwa ka anoswera aramuka bati ndakazongosvika kuti ndinowana rega ningosiyana nazvo ndobva ndazonongoita mwari sisimedi ndakabva ndakukomberwa murume akati unozoti hama yako yanyanya kukushemedza ndoda kukuita chinhu chinokunyaradza ndobva ndachata sisimedi handina kana kumutedza kana kuwana pavanhu vese akanga asipariwana haana kuona invitation ende ndakatozona dai akauye mutoyoka ndaisimudza gaunu kuno mucheche makagara muzoti wadedzwa ngani pani nhama vamuvenga zveshuwa handina kumuvenga asi ndakavenga zvicho nemabasa zvaanoita ndizvozvo handina kutomutedza nokuri akatozotanga kutozoona mapictures akusekeleta vanhu vakutoshare zvezvekuona kuti munhu vachingoti congratulations iye handina kana kumuudza kana kuita sei saka makachatira kupruvha shamwari yenyu here point iyoyi no murume wangu akangonduza kuti you know what munhu yanyanya kukuchemedza ndoda kuita zvinhu zvinokunyaradza uri kudei kuti ndikunyaradza okay alright kuti zvonitatati makambosvika paage yekuti unoti hai marriage ndasaenda iri hama yako iri kuita izvozvo okay alright pakaipa vanozviita hama dzedu idzi dzinozviita pakaoma sisimedi inini ndakasarenda ndakati chinhu chinonzi shamwari dzitori nani chinonzi hama aiwa ndakageza maoko ndikati noteni saka shamwari iri nani pane hama ndi aiwa ndakatokuudze kuti izvezvi zvinhu sisimeli ndikanzi kunoku nditone mafriends angu ekutoti even pamutatu wangu ipapo shamwari dzangu dzakamira kuteta kunge hama dzangu handine mafriends dzakamira kuti mira nehanzvadzi yangu hwani munongozoti nongori kunze kwenyika nehanzvadzi yangu hwani ini handinayo shamwari dzangu dzikamira tikaita everything shamwari dzangu dzichimhanya mhanya aiwa ndizvo ndichingonzwa achingoti aingotaura akati vachandidedzi vachaupera kumubira regerero kana vasina kunditangura ndinovaziva menyu nomangwani moyo kuregerera but ndakati no dzakoye zvina kusimiri handitoka ndikatosangana murodzi ndinotongomuti yes ndichitongodarika ndichienda ya pakakanganisika aiwa itilezile mazvitaura makuzivawo pekutamba muchigumira next time chemukazowana kana muchiro muchiita madhiri enyu kuhama makuziva pekudza muchigumira ndakatongoti aiwa iyi hama yekuti tinosangana panhamo nekumafamily functions otherwise kana takapatomukutoshanyirana mudzimba kahaapetepete ndizvozvo aiwa nekuti takaona kuti ruvengo rwachona rwainarwoka rwakatonyanya because even ndamubloka zvandaizwa munozva kuti kune ane vanhu vanenge achitaura navo isoti kuti vanhu vaye vanenge vachitomuziva unhu hwake ndaitozwa zvimwe zvinhu zvekutoti ndakatozvudza kuti hai ndakura ini ndazvisirizezve kuti ndena ndinobvunza nemakuwa rega yataura ndakamuregedza akati anofunda izvo zvanyarara manje alright no thank you very much my sister thank you very much at least makadzidza chizidzo ndakadzidza sisimeli ndakadzidza chinhu hama inini ndakatitaini ugoona munhu wandikutaura nezvake sisimeli asi munhu ihama yekuti ndakamubatsira kubva kuzimbabwe ndauya kuno kwinini imamuzivi kuti vazhinji vanokudaro kana dziri hama munhu wakatombobatsira munhu wakabatsira ndiye anokuita izvozvo wani ndakamubatsira sisimeli kumubvisa achinetsekana kumba kuita kubva kumba kuya kuno kundichigara mu1 room ndiye munhu anga akufamba achitanga chandekamba nemurume right aiwa thank you very much my sister makaziva at least zvaindizvonanzi nofunga vafa nezvikwere zvemuchato mamusina kukwerete kana munhu uchichatira munhu here kana kuti unochata unochichatira nhaicho kana zvikwereta ndezvako
Andeze vafane zvikwerekedzo muchato ndikati mhene ikoko muudze kuti handizoninga ada undibatsira kubhadhara ngaya andibatsire apo zvekuti. Zvakaoma. All right, my sister, thank you very much. All right, sharp. Right. Imi vanhu vanoita mafriends imi dzidzai kuti kana muchinge maguma kutamba mese kana makaudzana masecrets enyu iwayo makaudzana iwayo ingoparadzana imwe nesecret yemumwe mwe nesecret yemumwe munhu rudziya anenge achida kubuda achitaura masecrets ezvinhu zvamakanga muchita maita zvinhu muchiwirirana makukorana makuda kubuditsirana masecret uchama rudziwa kadaro kana ndachitamba newe une secret yangu inda unofanira kuguwa uko indoenda kunofowa uko ne secret yako simple zvapera izvo. Halo dia mushe kuti sei kuri bvo maita basa ne11 yamaita iri very enlightening tinenge tichidzidzawo zvinhu zvinowani inini handina inonzi handina experience yandida kushare but ndoda kupota something about nyaya dzemafriends kuti I think friendship yakafanana nemujolo Sis Mary takapindana nadzo mijolo left right and center zvichiramba wotrayapa zvichiramba zvichiramba asi hatinambobvira tagive up kuti mujolo ino hachadi because inini hangu personally kutaura chokwadi inini shamwari yakandikoshera and I've also been blessed neshamwari dzakanaka. I'm also not saying hasati ndambobhitrewa neshamwari and inini noti handitozvizive maybe ndakatomboita seiwo ndakatombokanganisirawo dzimwe shamwari but honestly I have vanhu vandinotoziva kuti uyu munhu ndikanetseka nechakati ndinoenda ndinomuudza. Pane comment ndinamboisa ndichiti indanoziva nyaya dzangu dzese ndachitorevesa zvemashuwa. She's one person wekuti ndikamufona we speak for hours and handina kana problem nekumuudza zvangu because and we've been doing this for years and asandambodzwa chinhu changu chakambobuda anyway kana kuti chii kuuya kwandakaita kuno Sis Mary kunyika yandiri kuno munoziya kwandiri munoziya life yangu yandinorara ndakaudzwa neshamwari munyika munomu not hama not boyfriend shamwari asina kutumwa handina chandakabhadhara akashandisa mari yake akashandisa maresources ake akandichengeta mumba make kusvika andirumura ndakwangu ndega zvino ndatoone mhuri yangu ndatoone imba yangu because of that friend saka handidi kubva ndauya ndichibva ndakondhema mafriends zvekudaro inini hangu I've been blessed nemafriends akanaka. I just observed futi kuti panyaya dzemasocialized I think zvinonyanya kuamplifyiwa nekuti pane maziso evanhu you know vanhu vakatariswa tinenge tiripo katichikuza mumacomment section tichikanda mastars tichitaura famba tichihanditi so kutika kunoita vanhu munhu anotsvaga anoda kunorova the jugular iye kuti anyatsokusvikira pabhonzo panorwadza sireni. That's why vanhu vachizotanga kubuditsirana zvinhu zvese izvi zvavanenge vachibuditsirana nekuita sei and you tend to wonder kuti zvinenge zvambofamba sei kuti munhu azosvike palevel iyo. I think maziso evanhu nemakomenti eduwo anokusha vanhu kuti those extremes but zvinodisplace yemunhu. Imagine kuti I'm going to ndikuda kupinpointa zvakanyatsoitika because zvakaita pachena zvakaita mazepe nezirokesi Sis Melly kuti unoenda unotaura kuti Sis Melly vakazodefonera vakanditangoenda norara kuboyfriend vachinyepa kuti vari kuenda kuonit chero dziri nhema Sis Melly hama dzemurume wenyu chizvinzwa murume wenyu chai achizvinzwa handi munotomurara mabvunzana kuti koi nyaya iyi ndeipi vanogona kutofa munhu ndopandati ipepa yavanenge vana vadiki vanava zvinogona kuraisa munhu zviya unoiswa banga straight unorara waiswa banga ukafa shuwa tikatozonzwa kuti munhu auraiwa but I also think vari kumiseka nyaya dzepasocial media dzepomasocial activities vari kudzimiseka nefriendship haasi mafriendship aya maacquaintance amunoitanawo makisi amunoedzana pamamenipenyu but aisi friendship. Why are they creating marelationships ekuti tiri mafriends ivo vari maacquaintance? I think ndo pane nyaya hombe pakuti ziva kuti friend ndeipi acquaintance ndeipi chikuudza acquaintance izvi kwete kuswera tiudzana neacquaintance kuti ndakavheta siki akazoramba kurapika
and all that. So I think Papa otherwise, thank you very much for talking. That is the terrible conversation. Arisego mzukuru wangu. Ari bosi ngakura apinda. Akura. Chakura uchimhorosi. All right. Sharp. All right. Hanzi inini ndine lucky nema friends. Hanzi noti ma friends ese akadaro. Ndiye omwe kola ndisaka ndati 90% kura kuti pane 10% wo vanogone ma friends aya handitika then kuita 90% ruzhinji based on experience anotaura navo pano plus experience yangu ininiwo personal experience yangu guys ina hangu zvema friends ndakasvika pakuti budu kudaroko kwangu ati munyama hakuna chinonzi friend kwandi ndakazvitadza ini friend haina chainogona ninge chingori mvonga mpopotechira anda kudovata nemurume wako anda kudodi ivo mazarume acho nawo zvichingori mbonga mpokovoto maimana ini ndakasvika pakuti yebo ina ndingazvigoni zvema friends saka ndofunga uyu ndiye one maybe nefew vamwe pa 10% apa vanhu vakagonegwa neshamwari but majority takachokwadi tiri kuchema mchona takadai majority takasvika pakuti chakachinza chakatanga ndo indakamborumwa kakawanda nema friends ndodzokera kunotanga futi ndirumwezve kokungotamba ndoga ndotedza nei asi ndikabvaritana kutamba ndega zvikutongoditira ndoga mazono aiwa nezisecret rangu aiwa ndofamba naro handimaona ndakadaro zvikunditira nokuti mafriends takatawa tichaziva tichagoni kutrust hatichazivi totrust ani saka kune avo vari blessed havo nokuwana shamwari dzinomira nevi shamwari dzinokunyaradza dzinokusimudza dzisingakuitiri makuhwa dzisingakudestroy rambai makadaro asikana nemiwo shamwari zvacho kana muri panapa haiwa tinoti rambai makadaro rambai muri matrue friends muri maloyal friends makadaro nokuti zvokwadi hakuchina vakawanda vakadaro inga jesu chaiye wakatengeswa nabhururu wake waifamba naye jesu chaiye wakatengesegwa mashere nabhururu wake waifamba naye akamutengesa kukuzoti isu hedu ana maifombo isu hedu ana maifombo mai mwana unototengesewa nefriend zvokutodaro anoona saka ndonye yacho inenge iripo iyoyo right kuvainepiko maimazoe ndambovaona vachinyora mukomedzi vategei guys timboteta kuwa kuti zvapofamba seiko inyaya yeiko hamunge musingadipo kuwa murega kuvatega mukuzoti vakamirira kuti muhwewe papa makatomirira kuti munyatsokuwa asi hamusida kuvatega munonhokere sekwenu inasi holiday vategei vauya apa zvititiva ed icho miki chapindira miki chabva chapinda icho miki mbofona tiwe kuti zvimbofamba seiko fona miki ti zvikumbofamba seiko dai miki dai mazoe uyai mafriends aya bodo ina handidi zvangu hallo dear thank you Grostando sisi miki amujoini munofona you don't join ndochikwati to disturb network alright but mina ngokutry kuedai muri sei my dear tiri right sisi MELLY muri sei haiwa tiri right isu wakatambwa ipo ndoda kutaura nyaya yemafriends ndakatambwa nyuwani nefriend yangu yepamoyo moyo wako wese friend yangu ende munhu ane mari dzake dai ndichiti hatisiri level imwe chete because amana competition asi iye manje ndiye akazotamba nyuwani ndaimuudza zvinhu zvangu zvese because handizivi hangu kuti akaudza vanhu here but pakuzosiyana kwekuenda kudzimwe nyika idzi ndopandakazoona kuti friend yangu yakaisiri yekungoitiswa saka ndobva ndadzigadzirisa mapepa tikuendese tikupewo mari apa ndisati ndaredi kuti ndiri kuda kuenda tikadzi aiwa gadzirisa mapepa tinokupa mari zvese nemurume wacho vakatotaura tikati tinokubatsira tikati afine ndobva ndagadzirisa mapepa angu ndagadzirisa mapepa ivo ndobva vaenda nekudaro vazosvika ikoko ndakazotanga kungofremerwa tumastories twandisina kunzwisisa sisi MELLY tikatoona kuti aiwa apa kwakuda kutidzvenga manje nyaya iya yemari yai kwakuna kutidzvenga ndakutanga kudzi hautitsvage murume wanga azoti uchazoona wablokwa neshamwari yako iyoyo unonyanyokuida stereki ndikati ko ndaita sei ndobva ndangosiyana nazvo ndikati no ndinongokudai zvakadaro then ndobva shamwari yangu iyi ndobva yazonditsvagira munhu zvikazana agent waanoziva ndikati okay
ndobva andipanapa tikataura nemunhu uya. Saka munhu uya akazotifonera indobva ndakanganwa kupa feedback panguva yacho because ndachienda kubasa. So iye paakazondifonera achiti pane imwe post yandaona ine COS iri kutengeswa chichichi, ndikati ndada kukudza kuti mukadzi uya azofonera. Ndakatukwa sipeni neshamwari ndikanzi ndindakakuita kuti uzive munhu iyeye but wakunonoka kundipa update. Ndikati aiwa ndatiri kubasa. Saka ndachiti ndichazokuudza. Zvikanzi murume wangu this and that, murume wangu that. Ndakaremeredzwa ndikati ine zvangu ka chero ndisina mari. Of course handina mari, I'm struggling as a single mother, but I'm trying my best for myself ndisingakumbiri senti kwaari. Ndaingomuda zvokungomuda nemari dzake ndichimuadmire ndisingakumbiri kana senti. Saka from there ndakabva ndazomuti kungondipa futi maagents kuti ndazoona agent akadai, ndakabva ndamuchistop. Handichadi zvokuenda ndaneta, but ine zvangu kuti handichadi kwanga kuri kwokutoti handichadi ndakuda kumutsvaira muupenyu hwangu. Nokuti kana tikazobvuma kuti andiitire zvinhu kana kuti anditsvagire agent inonoita muranda SIS MELLY. Saka ndakabva ndakoti saka ushamwari hwedu hwakahuri hwokushandisana. Kwete iye ndiye aitondishandisa because most of the things ndiye ini ndiri mumagroups akawanda ekuenda kunze ndindaitsvaga information ndichimupa. Saka iye kwaari it was okay nokuti zvaka akabva wana information ubva aita mari dzake nokutenga nokuenda. Muchatenga vorei? Takaipa mari mutenge muindi. Kana waona mari muyetu kunongedzere pari kutengeswa muindewo ndimadi. Ndakabva ndati ndobva ndazonzi kana kuri kuti wazowana wakuda kuuya unouya kumba kwangu kuri free. SIS MELLY ndakangoti hoi, asi handiiti zvinhu zvakadaro. Ndakatoona ma2 colors ukuthi ndachikoitiswa. Of course handina mari for now, but munhu haubva wazoita ashamwari yako kugame munhu asingafungi just because haina mari. Ndo mabhururu iwaya, ndo mabhururu. Mune ruoko rwemabhururu asina kunaka chibva makoserera zvekuti tutoyi muka. Saka zvakandibata asi ndakamuregerera, asi distance yangu ndo yandakatoisa. Handitani munhu nemari yake gagare nemari yake kwaari koko. Ine nokushayiwa kwangu ndichazobudirirawo uri kwegura. Aiwa ndizvozvo mari miyedzi inouya ichidarika. Mari yakaoma ndambotambwa imwe nyuwani neimwe shamwari last year futi yaida kuenda kuchando but isina mari. Ndobva ndatanga kumupa mari nditi achigadzisa mapepa uchinzi cousin yako iri kutitora then iwe wozopinda ipapo. Saka ndakamuboostawo financially nekashoma ikapo. Paakaenda ndakasiwa pachena. SIS MELLY akatochinja nhamba atori nemari yangu but akatoenda. Saka ndakabva ndaudzawo iyi shamwari yangu iyi tichitoseka chezoti handazotambwa nyuwani neuyu wekusaiti kwangu uyu this and that. Iye handina kuziva kuti naiye akanga achitoplanawo nyuwani because akazotanga kutibvunza ava ikoko kuti ko iya shamwari yako inogara kusaiti kupi. Ndikati aiwa ina handisi kuziva. Kubva paakangoenda akangochinja nhamba handina kumuteerera, handina kumutsvaga. Ndobva ndakozongoti ini ndaiudza uyu pamusoro peimwe betrayal yandakaitwa neimwe shamwari. Iye akuuya kutsvagana neshamwari iya kuti anyatsoti vanyatsokupedzisa kunyatsokutshwaira. Papepa 2 ine section 1 to 5 ndaisisi MELLY iri shamwari. Hazviti. Plus ndaitongomuti aiwa uyu munhu ane mari dzake. Saka hapana patingamboita competition kana kuti ndingamupfuura paari. Obvious. Saka iyi nyaya yeshamwari ndapinza ndachera chikomba ndinodzida zvangu shamwari asi izvezvi kutaura holiday ino yapera tiri pagubhezi pamba and I'm so happy and ndiri peace. Ndizvo zvaiwa ndizvo zvokola munhu be alone zvinoita kana usina kubva friends tamba wega. Thank you so much. Thank you my sister. Ndakamuregera zvangu ndogobva ndakokipawo distance ndamubloga handina kumuita sei asi ndinongoonawo zvaanenge achikoitawo from afar and I love him.
but ndinongofara kuti paudza this topic ende ndanyatsofila kakurerukirwa because ndakashandiswa ine zvinondirwadza nemunhu anotori nemari nditisina mari. Dai kwanga chizitupa munhu wokuti ndanga chiti ndiri kukombita naye kana itomboti maybe aitya kuti ndikazoenda ikoko ndinotomukurira but ndiri kuresa naye. All right, thank you very much my sister. Aiwa makatogona makasera nazvo tisiyanai naye. Thank you, bye. Right. Huh? Comment section. Yes, kondamboramba kuti ndiri hurereni. Zirei vanhu chihure chenga muchita munofaka muchitaurire ndiri hure risingatodi kuritaya kana kupenjera handitodi kuenda yechihure handitodi handitodi hakuna zvinhu zvakadaro bho zvekuti Meli ende zvekutodaro because munhu ambobvira ndakabetreya munhu people vanondiziva munhu weviolence because Mazepe if you look ndiye akatanga futi handikatombomuti Mazepe Judas Iscariot uyu ndiye akatotanga handiti because kana dai iri nyaya yemaskiti ndiye ingadai here skiti munhu unopema zvakanaka sisimeli kungoti sisimeli diaries ka ini ndapindwa nezhara wangu ingondiitirewo contribution ndiwane kondi andikuona akakwira akati ndakabigwa masikiti yangu ndakatanga kushanda naye rini since 2020 tichiita masikiti naye handiti hapana mbobvira paita problem but vanhu vese vaishanda navo vandaimuintroduce vaitongoita problem naye ende ndinaira rangu mamoyo ndichazoti zvangu kana ndanyatsodzikama ndatsindira saga rangu ndochivhuzhunura zviya because hapachina kuita loyal kuti urifairawo here unarowofaira mamoyo ini ndinotonyengeka mukanwa ende ndinototaura uri kunzwa here mamoyo inini ndinototaura ende handina mukanwa ndinotokuudza because ndingati chiko alright toti picture randakatumira Loveness kana kuti Ketina handiti riya raiva riri reskiti handiti rakanga riri reskiti on that one I don't want to lie but nekuda kwekuti iye muindustry make mechingochani makasimudza mhepo dzemabetrayal akaita dzimwe ngochani dzake mira miki uri kuti picture rakapa Loveness rakanga riri skiti picture kunetsa here pasocial media iyi ndokuchinzi Mazepe avatanasi wagarisiriwe inzwa kuseri kweskiti kwakanga kuine rudo uri kunzwa ndakanga ndisingazivi inini uri kunzwa saka okay picture nyaya dzacho mai weka ndakuri vanhu vakabotofoka kutaurira ini ndinonyatsokutaurira chokwadi chekuti munyatsobata nyaya handinyepi picture rakanga riri skiti but kuseri kwepi vakanga vaine nyaya saka paimwa doro iye Swaga akatomuti hazvizonetse here nemukadzi wako akatoti bvunza Simeki mukadzi wangu hapana chaasingazivi behind chingochani changu ende icho ndochokwadi ende audio yemukadzi waMazepe ndinayo achichema chingochani chemurume wake 2021 zvese zvaitsvukisa maziso achichema but Mikiwo uri munin'ina wangu iwe munin'ina ini ndikakudza chokwadi haungabatikana handiti nende ndichikudzawo sasisi murudo handiti iwe pikicha iri sezvayanga itikiti wakazoripirei vana Loveness aiwa handiti ndiye akanga akwira akataura zveskiti ataura zveskiti dai akangogumira zveskiti akati Meki une edzi yake anohura Botswana anoihura Botswana akaipa sekuru vangu ava handidi kuvataura nezita handiti sekuru vangu vari kugona kuzvisingiti kuekta vasiri kuita pamuromo mazuva ano ava handiti ndiye akataura
handiti muri kuona. Akabva atanga kundinyomba ane edzi isingapori, achitaura zvekunyepa zvekutsvaka malavu achinyepera kuti arohwa newaini. Mazepe anongomwa girazi chete wani nesu vana mamoyo. Ndinomwa zvekumwa zvezvi asi handisi ndakaomoka. Uri kuona manje. Saka kuti mazepe anosvika pakutaura zvinhu zvakadai Judas Iscariot kambopindwa nei, kuona chaunga here, chamuvhundutsa here. Ndikati aiwa, chirega ndichizadzisa chishuviro chako chawaishayiwa kuti iwewe wobuda sei kuudza vanhu kuti uri biosexual. Ndobva ndakanda, ndobva ratenderera kudai zvakabva zvadira moto. Vanhu vamwe dzimwe ngotani dziya dzaakabhitireya ndobva dzatumira Ngikiri swaga manudha ake aya ari kuMozambique nemamwe ari online. Ameno kune online dating chavo chavanoita chechingochani chekuti ukasvika pawasvika ukangochiita oni seWhatsApp kudaiwo chinototanga kuconnecta kuti munhu ari 2 meters away newe anoita zvaunoita iwe izvozvo. Handiti ndo chine riya rebhurugwa rake. Kune maapa ariko ekuti vakakangoactivate pawasvika chinobva chitobudisawo vari padhi. Ndo chine picture riya raakatorwa akasiya mukosho pazhishashiya chichitoratidza kuti munhu ari online. Handiri kuona manje. Ndo paakachizotanga kupupa manje papapo. Inini handisi ndakatanga kumubhitireya, ndiye akatanga kundibhitireya, akatanga kundituka. Handiti muri kuona manje. Nezvinhu zvandisina achitaura makuwa ekunyepa aya yekuti ndivengwe nevanhu vese. But unfortunately vanhu vese vaya vandakafambidzana navo vakangoona kuti iri iguwa rekunyepa iri harina kana value. Hapana kana munhu akambondipindukira, hapana kana chakambochinja. Ndakatoenda kumba kwehama yangu yaakataura kuti ndakapa chigwere, tikatoenda kugarwe, tikatonodya simeli, tikadzoka tikaenda kudzimba dzevamwe mabig socialite aitaura kuti vakazodai vakadai vakandwa nevarume, ndikaenda ndikanodya ndikanodzoka. Handiti alright, tapedza iyoyo tochipinda pane mukadzi wacho uyu. Mari yose inoshandwa mumba muya, handiti baba vaya vanotora vachinyengwa mberi neshure vachibhadhara vamwe varume. Hapana kana chaanoita. Akamboita mota, aita mota ndobva aipa chikomba chake ndokunobheuka nemota yayo ndobva yaita beyond. Ndobva akaita mota iye Judas Iscariot uyu akaita mota, akaita chikomba chake vaifamba nemota nechikomba ichi. Ndobva chikomba driver mota ndokundobheuka ndokuinoita beyond. Zvadaro murume kunonzi wairambogerwa choya mumba nemukadzi, asi akaenda kwake uku kumanhingikiri uku aidzoka aveugwa choya asina kana chunhu mumba, kuda kutoti imire kumukadzi yaisingamiri. Mukadzi kutoita kuuchirira bonde kutoita kuuchirira baba kutoti ndipo bonde. Ndosaka kane zuva akauya achipupa pese paanoenda kuPretoria unouya machenda akazvimbaya aine siki inoita Ngikiri inoita mamota iya yekuputika iya. Mainhiya vangu woinda nemurume wonorapwa. Indikangomuti makazvara vana imi, garai munoindepi, chero muchakazozviziva mava mumba azvikana nebasa rose. Ndongomushingisa wangu tikati vedu varume vanongohurawo mumba, garai. Handi munoona ndokavhira oti murume pese paanoda kuti abude aende kuvanhu vake anotosiya nyongonya mukadzi, anotuka mukadzi zvisingaiti handi kuti awane mabudiro. Zuro ndizuro wakapwanyira mukadzi ndiro dzese nekumapoto kupwanya kuti bwaga, kutora nemachira akatenga ikoko kwakumatengesa. Handiti zvadaro ambuya vakauya, mukadzi oti mai voda kudzokera ngativatengerewo grocery. Handiti grocery ratengwa, mai vasvika kana kuZimbabwe ndakandoisirwa mudododo kudai wemameseji, murume achidhimanda kuti ndipe mari yandatengera mai vako grocery. What kind of a human being is that? Anoabhusa. Handiti saka vazvijaira zvekuabhusa zviya, chero vakauya vakati mukadzi wangu yauzondidai, mukadzi wangu yauzondidai. Kana ndazogara inini ndichazouya zvangu nemaaudios acho ndichikuplayirai jeni yacho muchinyatsoihwa kuti mai ava chingochani chemurume vakachiziva kare. Ende haisi mhosva, hatinamboti ngavarambane, ngavangogara vakadaro, ngavasanyepera nyika kuti hanzi isusu tisu takazofumura. Ivo vagara vachizviziva kuti murume wavo ingochimbi. Judas Iscariot unonakirwa nemberi neshure kana ava mumba futi. Handi muri kuona
ende futi handisisu takamupa shungu dzekuti asvirirwe mukadzi wake nemudare pamasowe kupretoria uko kwainamata kuchipostori. Vanoziva sowe rainamatira madzibaba Judas Iscariot kupretoria. Mukadzi wavo wokutanga vakasvirirwa nemudare vakarambana nemukadzi yeye chamutsvaga zita rake, ndobva vagarazve nemumwe akasvirirwa mukadzi nemudare nenyaya yekuti mboro inenge isingachamiri mumba nenyaya yekuti vanonyengwa nemberi neshure. Handiti ndobva vazogara futi nemuzulu. Uyu mukadzi uyu ndewechifo, uyu ndewechifo, ndiye oda kutoshungurudzavo zvake. Mukadzi adomuitirawo vana vaviri. Uyu haana kana kwekusvikira chero akauya kuZimbabwe vane pekugara. Mukadzi wanodoshungurudza yeye ndokwanosvikira kwahama dzemukadzi, ndokwaanonosvika oita mabororo kunoita 3 days ari muhotera kumasvingoko achisvirwa kumukosho nevamwe vanhu. Apa uri pamba pehama dzemukadzi. hondo yeRussia neUkraine. Ndinoziva saka zvese zvavanoti vanhu vaindigadzirisa mumba mangu ndovondipandukira ndoita se makambondirwa ndichiuya ndichimupandukira kana kuti iye ndiye akaenda akanotaura zvekunyepa achitsvaka zvake following. Dai akandikumbira kuti waida kuita skiti nini ndakangomuti ita skiti nini, handimuri kuona, asi nanambobvira ndakada kuita zveskiti. iya wachisanai chaiko ndoyakuitika. Ndinoona zvanachikudzai vasikana zvida kuti ini ndikaita friend ukada ndikazosaenda kuita friend wabera apo kaita friend yangu kana ndakuudza zvinhu zvakuna nazvo ndoenda moni zvako mukuona kuti iya kuipotati mazepa akataura zvakataura nesuro uya kuti nandichavanziwo ndakutongochifumura zvese. Saka tichagona kumisa anapa guys, like come on guys, let's be fair. Wachagona kumisa apa ndiani? Inini taura kwangu andikweša mwari yangu tifiravo kana whatever zvake anoona andine nazvo kunyepa. Chiro pano unogona ngoya chiplaya kunorambidzwa nani ngoya vose panokoplaya zvine basa rekuti tadii hedu. What I'm saying kuti muone kuti munhu anonyepa. Dorini wakamufongorera asina bhurugwa waindida. Mai vaya vekumupa mari 2000 pounds iya vaitoda kuti yakubreka atichakunzwi miki atichaanza kukuzwa yakubreka phone yakuita ichibreka wakundinzwa reke zvino imotokauya tokumira pane nhingikiri pane network chaipo. Alright, ndiri kuti ndizuro waindida wakandifongorera asina bhurukwa. Kosha seiko nechidora chake ichocho chinofamba chichingotendeka kwese chine weti akoshei kumamira munhu akamuchengeta mumba make otopandukika otonzi vaindida mai mazowe vaindida mukadzi uya kumupa 2000 pounds uya achida kumuyambutsa business otonzi aida kutondiunza chikuuk kuti anditsotse chidora changu. Come on guys, sisi meki vaindida vakandipinza mujira vakandikonza anzi vakaita sei vakandirepa. Come on guys, with all your senses zvine musoro izvozvo sisi meki wanyanyokoshe varume vapera munyika kunonangana necho chidhoingi icho chisina kana ngikiri chigupa chine mupambare nemagokora anenge embudzi. Wakoshei chanyanyoshamisira. Chandoda ngokudze ndechekuti following haitsvakwi nenzira iyoyo. Ukatoenda hako kuna Sisi Melly ukati Sisi Melly ndoda kumbopotawo ndichiuya kuplatform kwenyu kusimuka ndaka page rangu hombe rakaenda. Chakaita kuti page rake riende hombe handi ndo nyaya yekukara mari. Zvima advert zviya Sisi Melly zvinouya zviya zvichiti I wanted to to make an advert on your page, then we pay you kana kuti $1,800. Ivo vakakombeta na kusvika jiradzoka anditi radzoka kusvika peji rabiwa vanhu vomunzwira tsitsi. Shamwari yangu ikatomuti rega ndikupe 100 sezvo wati nyama yaro kabisa 100 ikamupa madhumbe vakamupa mari yacho akaisa yatanga kubreka network yatanga kubreka
yatanga kubreak. Yatanga kubreak. Ya kana iri kubreak. Iri kubreaka. Ya iri kubreak. Iri kubreak. Iri kubreak. Vanhu muri kumunzwa here naye muri kumunzwa misismiki muri kumunzwa. Rega ndifambe ndiende kudhaini kweke zvino. Iri kuita wese. Kweke zvino. Mira ndikudropa ndikuedge futi. Kana kuchita zvekufona, I think isa zvekufona pa number iyo pa WhatsApp, that will be better. Fona kufona I think kuri nani pane kujoina live. I mean 7 ndanditarise. Number ndakapina ipapa patora number dzizofone. Zvakaoma. Chiringazi yachoda kushaya, chiringazi vacho choda kutsvuka mai mwana, choda kutamba, but the fact is vanhu vaiwirirana vaitamba vese. Vaitamba kuzosvika vazouzana nyaya dzose idzi nokuenda kukuya kwavaizosumudza namadhakwa kwacho ikoko kuri kunzi kwaitangira zvinhu uku. Vanhu vakanga vachitombowirirana chete. Sabhina imbomira nokukangasa nyaya. Sabhina dati hai ukangasa nyaya, mira mikambo pedza nyaya. Mira mikambo tenga pedza nyaya yake usati wapinda imbomira. Mikati asati adlasadza. Kana adlasadza uchada kunyatsokuya namaodhi iwoda kugara wakanganisa dziri rose panapa kuti tinyatsokuwa zvizere. Iwe usabhina imbomira. Mira wakadaro. Mira pano, mira wakadaro. Mira mikambo dzoka tinyatsokuisisa pamakaita zvokufona tozonyatsonzwa kuti zvakamira sei. Zvacho indudu. Right, afona. Maya iri kungoti connecting. Yapinda manje. Yapinda yatakukunzwa manje. But volume asi wakaisa ma-earphones. Wedzera volume, aiwa ukwidza volume. Kana iri pasi, asi yakafa foni yako zvawo. Good yakuita manje. That's good. Alright. Vanhu vamuitira mudemhe uya wokuwedzera mari yediwa nanyama yaro yepechi. Wadla mariya. Wakutanga kuti vanhu mandiregerera hamusi kundipa macontribution peji rangu iti. Vanhu imwe iwowo uchiwedzera. Andinoona. Kuchidza mari yese ndokupedza. Apedza kudaro manje. Nautsinya wandakambomuitira imamoyo. Kuti aite ndini ndakamurifeya. Urikundinzwa kamamoyo? Ndakanomutsvagira nzvimbo yacho. Ndikaprepare zvose, akagraduate, ndikanomupemberera, tikaenda apo kanodya. Munhu akamupa mari yacho yekutenga chegraduation. Ndimadza. Maigraduate chii? Zvazvo zvegraduation yei? NSA. Alright. Tikatomuti kowadi mukadzi wangu agoni kana kuverenga chirungu chinomunetsa. Ndikati chirungu chene masepengasana nemukadzi uya mani. Inda achitaura zvinhu zvakaipa pamusoro mukadzi wake kudaro. Unoiteko mwana uya. Ndamusindisa panyara mukadzi. Akati baba ava ndikavapa mari inodyiwa yose. Ndikati iwe chisungirira mari ndochikupinza mugrupu. Ndikamupinza mugrupu. Akadzidza. Apedza kudzidza kati zvingapasa. Ndikati makuru. Ndikaita zvinhu pamakombo. Ukabuda uchiwana kosi yako uyo kati muupenyu. Kati makatogona zvenyu mukandibatsira. Akauya zvakanaka kumba kwangu. Aditi pakaitwa makeup. Apedza vakazvenyu. Apedza kuzvenyu vakauya kumba kwangu. Tikabika. Ndikatenga pizza. Vakadya. Anditi hapana chakamboshata. Tikafuta. Tikapedza kushuta. Kubva yacheka tokata pagimu. Unoda vanhu vakaita sei mukati muupenyu hwako? Achanokupa. Now tarisai betrayal yaari kupa vanhu. Betrayal yeattitude yaakuratidza nyika. Munhu achamutora achimisa mumba make ndiani? Zakaprinzi wakamuparini. Kuda vamwe vanenge vari so close nevamwe vanhu vanenge vakubatsira. Ndo target yake kuda kungodestroya iyoyo. Because Zakaprinzi unotarisana sei naDoreen. Achikretekwa zvinhu zvekunyepa.
inyaya kunyepa iya unotarisana sei naye saka ndozva munotikonfisa wenyu nyaya dzechokwadi nezvenhema toziva sei kana kuti nyaya dzakapinze kuti kwakapiwa mari kuti vanyengwe ndeye kunyepa tochiziva sei dzechokwadi mamoka zvimwe zvinhu ngatishandise common sense alright kuti agoziva kana munhu ndainge andisi mabhisho anogona kungozviita kuti naiwe ndinyengerewo nhingi ndomuda zvingagorambika handiti ngadzishandi makatarisa taipa yadorini ndee kutsvagirwa munhu anonzi ndinyengere nokusvika kuya zvine brain izvozvezvi iwe nyaya kutaura iwewe ndeipi apa iwe ndofunga ndakanganisika ndeipi apa yakaprinzi ndeipi akataura nezviri kulife kwake mubhuka munoiteerera vakombo kuti kudii chingonotaura ndamutokotari zvinyaya chikwai kudii zaka kuti mugadzirire peji yake nditange kushanda namukoma saka prinzi zvikazodaiazvizogadzira kusvibisa munhu ari kushandirawo rimwe brand andi muri kuona manje inini ndinotaura handinyepe ende maodi nawo zviya zvokunyepa kudzanzi tine machi unawo maaudio awo ekupuruva kuti mukadzi wamazipe haana kuziva chingu chani chakaswaka ini ndataura nenyaya yekuti wakanditi ude edzi wakanohura Botswana kwewakadaiwe hauna kuona kuziva kuti kuda kuri raiti kwewakabva neBotswana naiwe muri machizviwa zvinhu zvakadai murume wangu kuti chihure kune vari mumasingachadi mahure saka totohura katiri mudzimba dzedu naye mamoyo takaona kuti zvechechi hazvidi varume havadi varume vachechi vanotongoda vakadzi vanenge vechihure tichitamisa hedu matako edu anovakwadza aya tichiminura zvedu kakubendi tinoganotitengera doro ndinomwa nyagati komai mazowewo zvinhu zvacho komai mazo wakawa hai izvo zvindarokwa nehana unoziva kubika kunotonyadzisa but nezera redu rataverika kana murume wangu dzane 20 years asina kundibaisa kana meseji yeboyfriend kana wandibakomba otaurwa najudas iscariot Judas zvakaoma Judas Iscariot mutenge murevi wenhema kumhosva mamupinza kumhosva wako uri kukwana upapi iwewe mamwe wekuzviziva upenyu hwako hwatiri kuronga usataura uri kuhuziva aiwa wakataura wakandiudza hakwe izvo zvaukuronga unokudomboshava imba yangu iri paseri pagimbi kadumbure walking from gimbi kadumbure tiri kuvaka ndikasvika pedzokera hangu kumba kuvana togara ko mhosva mamupinza papi apa sikana munotodzakajuda Iscariot kuti Judas Iscariot ari kurwadziwa nokuti ndakaramba kumusvika padhuze nasekuru vangu sekuru vangu havadi zvinhu zvisina basa munovaziva SIS MELLY kuti sekuru havadi kuasosieta nevanhu makambomona akamboshuta kana nasekuru vangu handini zvizvo zvozvinisa zvokuti kana konzi zveiwo unofamba tochitaura muzukuru wako ndopapo sekuru wako ndopapo ndineza kuti imi mamune ufriend zvakayadzimaya kudaro kuzvozvoonyeya sekuru wako ko zvafamba sei zvichiko ndimonesera dzepizve mamune uchamwari huri beautiful one wakanaka one kudaro titori kuru vangu titori nerimwe vhidhiyo ratakatoshuta muchariona vachaposita zvavo titori nevhidhiyo ratakatoshuta tiri kuno kuZimbabwe saka zvembwa dzine mauta dzisingazivi kwekukama mukaka yavo regai vakame shuwa tauranai mupedzera nemuga musapinze mhosva haana madhirama nemunhu mhosva akasiya zvinhu zvemadhirama kudhara izvi haana kurwadziwa ungova nebitterness nemunhu kuti munhu wavaka imba yake
watorufa imba yake zvinovarwadza. Instead mari dzinokuvaka dzinokuencourage kuti shamwari sendi wakaiwana sei, mastendi akachipa kupi mamwoyo. Isusu musira ndakandisinewo here paya kutoitwa zvemastendi, taakuda kutotenga mamwe mastendi epiri kuna SIS MELLY uko, vamwe vanhu vachingogwauta mamwoyo. Koningikiriko iyo yekuikwai zvinhu zvakangoomawo. Hamene kwai wakaita skiti paya uchiti imba yatengeswa kwai yanga itori skiti, hakuna imba yakambotengeswa iriko. Handina kana chandinonyepa umbohuri. Ndakatevwa nemwe mukadzi ari kuAmerica uko kuinda kumaloya, ndikamhanya ndikauya kuno, maloya akandibatsira, vanhu vanoziva kubetserana nevamwe vakadzi, ndikabetserwa. Kwamagaya uko ndakanzi ndakachema nhema, kana ndadzokera kumba ndichakuratidza mapepa ezvinhu zvataibhadhara, dzimba dzataibhadhara, mari yangu ndikadzoserwa pabhuku rainda chinovharisa chichikwa. Saka mari yako wakapiwa yemba. Mari akunyema izvizvi vamwe nanhasi havisati vadziwana mari dzidzo dzedzimba. Ini ndakapuwa yangu ndikanotsvaka kudomboshava, ndikatengesa BMW yangu yandanga ndinayo, ndikawedzera mari yangu, ndikavaka imba yangu, haisati yapera. Zona rangu ndandogura kuti mari haibatiki zvokumhanya muSouth Africa. Saka ini ndinongoti Judha akamutadzira ndiye ake ega akaenda akanokwira uko akataura nyaya dzake, akaurotomoka, akandituka, akandibvisa hembe, akanditama mukadzi mukuru, chembere inosvika kuterayo. Chembere yangu inosvika kuterayo nechirwere chayo, chichimwa mapiritsi ayo. Handiti iwewo nechirwere uchiuya nesiki svondo yega yega, uchiwedzera chirwere pamusoro pechimwe. Zvizvi zviri magwavha kuita blue black neyo mafuta akasiya bleaching. Wakamboone kupi murume unobleacha? Ngatarise ganda ranaswaga revarume vanobleachana. Dala ndichatobva kuti murume mukadzi anobleacha. Handiti idzi dzimwe nyaya dzembuya dzemabutedza nditsedzere, ndataura dzangu idzo zvokunzi ndingakavenga nhingi. Inini handiko mamwe, ndinokulive ndendada kwandendada kujoina, kwandenda wakuda kutsigira ndokwa ati ndichazonyatsomuka chaizvo. Nokuti zvinenge zvakanaka kana paine evidence ndoineyesodiwa zvokuti ukatirai maaudio chichaisa kupira maaudio inobva yatsokuhodhawo tanoti raina uchingotaura kudai hamene tingoti kungotaura nemuromo. Ngotipai 5 weeks, ndichauya after 5 weeks. Ndosaka ndandisingamudaviri, ndasaka ndasingaite sei, but nenyaya yekungoti uri mamuponda ngonzwa kungoti regezva kundiende kupa mamoyo ndinomupa content. 5 weeks nyaya inenge yandopera values. 5 weeks aiwa uchatombomuini nyaya iwe 5 weeks inenge yatopera muto. Egandidoni mamoyo, egandidoni vangakupiga vapingewo bati. Aiwa alright. Kana uchida zvingoti pako zvese mavhiri zvachingopleya. Ingopa vanhu vapleya mavhiri 11. Kana uchitimisa 5 weeks. 5 weeks dzakawandisa nyamwari. Naye hako kwini mazimba kabva kupleya mavoice notes ipapo. Haana kumirira 5 weeks uona kutimisira 5 weeks chokwadi. Aiwa kubhadhara zviri aiwa handipakana nekuva vechimugaba kutobhadhara ina tinobhadhara. Imi ndinofana nyaya dziri panosangana ngodziwawo. Kuimhosva yedu. Aiwa naiti I'm very fine and very okay mamwe. Kana ndakatochema before ndisingaiti munhu angaitira nyaya yakadaro, zvikatopfuura inga anofirwa anongochema 1 day otongonyaradzo zvotongopera. Pain ndakangoiwana musi iwoyo wakangondiita nyepere izvozvo because ndakapa manje ona kana kuri kuti kana kuri zvitagwa nawo mukombe nemukosi anatanga pinda ku UK, kana kuri kuti shuwa zvitagwa nawo mukombe mtoto wakapinda mu UK, muwapinda mu UK augona kuzonita nyaya idzi simiki tikudze shuwa hautounisa nyaya idzi manje kozi kuone kwa kubasa
unenge wakubasa akushati zvinhu izvo zvisina basa izvi unova kutira kuno uchiri Africa kuno aiwa ndisina daro ndikutaura vanhu vari kunyora kutaura vanhu vari kunyora mukomenti kuna vanhu vanyora mukomenti section ndiva ndiri kuverenga makomenti kuti zvinofanira akada kutopinda muuk inyaya dzacho dzizitauri zvine zvapepa zvakaloti because kuuk hakusiko madhirama memwana homa sezinenge gugogoi baba kwapa itika kunonga ndichatokuratidza kuperi kwandiri kuenda mberi ndichatokuratidza data of employment yangu nemapepa angu kuiwe uri wangu zvewe ndokupa kuti mahure kwai dziri mabhishito zvakaoma sikana ndirege zvangu kuendonakirwa nekuhwani unorwadziwa nei aiwa 5 weeks dzakwanisa unongotipa hako unongotipa ingotsvaka kana mumwe munhu aunopa kana kungokanda maaudio angoplewa zvipi zvangopera hazvo ingotsvagwa yachona ipere nokuti 5 weeks unongoda kutanga zvipi kutanga kuti nyaya kahwani kuti niwani fresh nyaya kutanga futi fresh nyaya vangu ndombotanga ndatamba baba harare ndokombisa ndiboneriya rechihure rimandiriya ndombozunza matapa angu miri ndombosheka ndochiuya manje ndoisa spika rangu remakuhana ndichiplaya but nyaya inenge isina kadhati inenge yatopera kadhati kuti inenge yatogarisa kana watongotseda kuti hausi kuda kubudisa maudhio zvinobveta uchongogara nazvo zvachose uchitongonyarara zvo because inenge yapera nyaya yacho 5 weeks dzakawandisa inenge yatopera nyaya nyaya inenge yatopera nyaya kana usina kutobudisa maaudio chibva wachongogara nazvo uchongogara nemaaudio ubva wachongoziva kuti nyaya yachongopera hake mazepa ahwina mafoira nokuti chokwadi zvinenge zvisingasabudi ndaruza for now but panozokulera mutazoti chero newe shungu dzako dzinenge dzatopera 5 weeks guys shungu dzako dzinenge dzatopera dzokuchaplaya maudi unenge utoti zvichizineserei ganisane nazvo zvino izvozvi nhasi zvawadotaura kudai so zvino mazepa ari kuya kuzokupedzisai nhasi nhasi anga chakuzokupedzisai nhasi watombodai ari kuya kuzokupedzisai kuti right 5 weeks dzatakuedzeka ndifambe nebhora zvine vanowakati ndine zvimwe zvanazvo zviri mumaaudio nemumawriting kana kuti iwe miki zvawakaitika wakatambwa yakapengana mazepe wanga usingazivi kuti mazepe ari kurekodha iwewo wanga usingarekodhi ndifunga ndizvakaitika nyaya yako inenge iri yechokwadi but hauna v11 to back up nyaya itsaka mazepe manje chairekodha indatoti pamuda kutanga wambonohla nhasi sapa ndikachidla tigosangana na8 zvino kana woti 5 weeks kana ndisitapera pawa 5 weeks titatapera chino 5 weeks hainenge yapera haisi problem regai auye ndakambloga kwese mberi neshure kuve nekuwa saka zvaaitaura mazviwanepi mazviwepi zvaaitaura zvisiri makabloga tine vanhu vanososa information vanotipa zvinei nei isusu topiwa ndikatotadza kuva ma4-5 hours 6 hours nei inini munhu njenjida kumukira kustendi kunenge kune mabhiridhi achivaka ndinongopiwa vanenge vachibhadha zvacho kana kufanana zvacho ndopuwa ndevedza dzonakigwawo dzokuta sokuguta kunoitawo dzevamwe kutanda isusu totandara zvisina mathreat kutandara plus dzeni dzonakidza pakuti muva muri mabhururu maifamba mose saka tichingonakidza zvedu kungoti because ndobva zvazogumira apa zvichidzidzisawo futi zvakawanda paupenyu aiwa vanhu havana havo mhosva kungoteererawo zvichikungoitika vanongoteererawo zvavo dhirama otherwise aiwa chokwadi chiripo ndoda kudza chokwadi chiva chiripo niki unoda tichi nyaya dzamuri kuitaura takada basa nadzetsi kungoda kuhwawo tichitoona ndetenemende tichitofara tichitoseka otherwise nemunhasi chingani mande
nemusi Wednesday titotokanga kuti makaboitirana zvose izvi Wednesday titotokanga kuti kune nyaya dzisi dzamakaboitirana idzi saka tungotambai kungorira izvozvo kutokangamwa tatodzidza isu chete kungoti alright, Miki, thanks very much. Okay, saka drama richazokontinya pa 5 weeks guys. Ndo pachazobuda mavhiki 11 maaudio pane zvari kumbogadzirisa kuti agadzirise upenyu hwake. Saka ari kuti zvinyaita zvinakana nebasa rese unotongonyara tozodzoka pa 5 weeks. Sitaura sokuti 5 weeks hapana nyaya inenge ichatagwa kune kwacho yekure guys. Plus vanenge vatopera chida panenge achatoida nyaya. Unenge wadonelete dzinenge chitopisa panguva iyoyo. Unenge wadonene dzinyuwani dzedzatoepo dzinenge chitopisa. Idzi kuitika dzedzatodarika. Plus imi vanhu vari pano mugare magoza kuti nemi vari panyaya idzi vese vari panyaya idzi tokudza musapinda social media nemwoyo zvote tichireva izvi musapinda pasocial media nemwoyo social media tuyavotamba zvamukuita izvi it's entertainment to people are just listening voseka vokomenda life goes on tichitoenda kunovata tatoti nhasi social media ambuya mulambo vari people ambuya mulambo vari manyora kuti ene ndafamba ndatevedza dzitevedza ndakadai ndamhanya ndikadzika ndakadai ndikamhanya ndakadai so handimaona zvatofamba mangwana taura dzimwe nyaya handimaona zvatokangamwikwa handimaona saka haisi nyaya sese asi chandina chokuti mazepe nhasi ndikuona regai tikurumidze kubikavo guys regai tikurumidze kubika mazepe unenge achabuya kohopeta atombowa zvokuti 5 weeks kudai hanasi ndoya kuvaparadza nekupedzisira atombowa zvokuti 5 weeks izvi 5 weeks dzatowa kuti 5 weeks idzi hanasi anenge achiita kubuda shavi chaiko mazepe Sabina, thank you for the stars. Now we guys, Sabina Chengama stars 623. Thank you, Sabina. Thank you guys. Name Israel kama Mandela, my kunda kinde my love guys. Mbo Israel. Mbira kana kundisira message yangu. Israel kama love guys. Israel my Mandela, my love, my likes. Vaisa my stars. Kana sa message yetu. I want to kill myself here. Oh, I don't change. Why I want to kill myself? We understand message. The guy phone a big. Sat this one kuzvuraya kuti kuita sei. Wapereka kusvika but there is one aditi zvemakuwa ona ikotopinda dziri serious. Yeah, dzemakuwa idzo there is one avadi nharo dzotongoita asi avadi. Hello dear, could you say Chi, what's going on? Aiwa, aushurai, Kochi. Ari kushungurudza ari kuita sari kurova here. Uri kupi? Jo, zvori kure naye muningira wangu. PE kure kwase kutosvikigwana niko. Makarorana here nemunhu wako? Makarorana? Takarorana. Mune vana vangani? Makarorana nguva yareba zvakadii? Saka muna January munobva totanga izvi zvatotanga kunetsa. Akatanga kushungurudza rini? Pakatangarorwa January zvisina zvakasaka chigara nevana vake panapo ani 2 but pandakasvika papaine mwana wake mwana ichigara naye zvakanaka tisina kana problem yakazotanga pakuti muna chimai vacho ndobva kuti hachakwanisi kuchengeta mumwe mwana wechi2 ndobva vamuisa panapa muhombo yando pakangotanga kuchinja nekuti vaiti kana vakuenda kuchikoro mai vacho vaivagarira murodhi
vachibvisa zvinhu zvese zvanenge ndaisam life books achirasa achibvunza vana vakagara zvakanaka here. Vana vakuya kumba kudoko vakundituka ye hatidi tugare panapa ibva. Vana vakura sei? Mbaga ine 8 years, mudika anga ine 5, asi mudika hapana zvaitaura. Saka mwana we8 years ndiye akutuka kudaro uchibva panapa? Ndiye aitondutuka landlord atoripo aitozvinza zvese zvichitotaura. Saka iwo ubva waudza murume wako? Ndichivagadzirira kuenda kuchikoro, vana vasingaendi kuchikoro. Ndakangobuda kuenda kubasa nababa wacho, iwo otosara otogara mumba. Vakabvunzwa kuchikoro semusingauyi, voti mai vanotishungurudza. Kunoku kumba landlord akabvunza iwo hauna kushungurudzwawo here vana vakola? Tiudze chokwadi tikwanise kubatsira, nokuti hazvimeke sense mwana ne8 years ne5 years. Taura chokwadi tiwane kubatsira kola. Handina SIS-MELLY chero landlord aripo. Landlord atoripo aitoona nyaya dzese dzichiitika, because chero kuchikoro ndaenda kunobvunza vana havasi kuya kuchikoro, akati vari kuti hatisi kuya nekuti imi muri kutishungurudza. Kumba landlord akabvunza sei musida kuenda kuchikoro. Vanhu vava vatanga kuti hatiendi nekuti ticha anotirova. Mai nevana ava vari kugara kuPort Elizabeth ikoko? Takagara padhuze padhuze. Ko zvakafamba sei? Alright, hatidzokere kumashure. Zvakafamba sei kuti uone kuna baba ava mai avari pauna kubvisisa ava here vakura? Handina. Ndakatosvika vatova ne2 years vaparadzana, baba ava vachigara nevana vavo. Saka mai vaipa vakanzwa kuti baba vaenda kumba kwedu kunoita zvekutikumbira zvezve, ndobva vatora mwana 1, ndobva baba vasara nemwana 1, ndobva ndauya ndakagara nemwana 1, ndobva vazongoti from blue munhu handichakwanisi kuchengeta mumwe mwana, ndobva vandipa mwana waye ndakagara naye. Saka vana vari kudzwa namai vavo kava kuti zvidai mai havachiri kuda murume wava nditi? Vana ava vanogara nababa kubva vaparadzana, vana ava ndobva vagara nababa. Saka mai vaive nehope yekuti ndichadzokera nokuti baba vasati varoora pachine hapana mukadzi, saka ndichadzokera. Saka kuya wakaita mai ava, mai vaive vakabva vasviba ndo vari kutumira vana ava. Saka raiti iwowo uchiudza murume kuti vana ndizvavari kuita, murume ari kuti kudini? Nyaya yese yakazotogadziriswa, vana vaya muzukuru wavo akati vana ngavaende kuZimbabwe, vatezvara akati vana ngavauye kunoku. Vana vaya vakaenda kuZimbabwe last month. Saka izvozvizvi because vana vakazotakurwa kuendeswa kuZimbabwe, vazotoita kuti mai vaya vakazoenda kumasocial worker kunondisungisa vana kubata vana ava muprivate pachavo. But social workers angu havakusungisi pasina evidence ka? Pane evidence yei? Zvakazotoitika zvacho because masocial worker akazotanga kuteerera nyaya yacho ndokuona kuti ingori nyaya yekuti igodoro ramutu uri kubva murume wake. Saka iwe murume ajoina mukadzi wake mukuru uyu kuti vachikushungurudza vese. Saka vana vaibva vakaenda kuZimbabwe, mukadzi hana kuzotaura futi neni, hatidi kunyema. Vari kuZimbabwe vari kugara nasiteti mbuya, pane problem manje. Siteti mbuya havana problem nevazukuru, vari kugara nevazukuru zvakanaka. But murume wangu manje ane history yake nasiteti mbuya. Saka history iyaya inini nasiteti mbuya taiswa mucategory 1. Akaita sei murume wako nasiteti mbuya vakavadi? Iye ndiye anongoti vaindivenga zvichigara nawo pakarogona mudongo. Okay. Saka family yagara pasi kuti vana vanofanira kubva kuSouth Africa vauya vagare kuZimbabwe. Siteti mbuya zvazvivabvisa vanga vauye tigare naye. Vana vakuZimbabwe, school fees ndakatumira, mari yechikafu ndakatumira. Havana kana problem atezvara namai, but problem yapa kuti each and every day ndechingonzwa kuti ndauda unogara weZimbabwe, ini ndinotora vana vangu, vana vangu vari kushungurudzwa, ndichingotukirirwa every day. Saka okay, obata wakadaro. Guys, madiaries hanzi naSabina, I love God. Let's see how diaries are helpful. If you can't throw stars, musatombondituke henyu. This is my main interest. I wish if it was Nikki crying, so I will contribute. My diaries, Sabina kungo kuchallenge in comment section. Akana masters is hard pan hanzi
muri kundishamisa ndida kuona kuti muchabatsira mukadzi uyu sei, muri kutadza kukanda masters of which Sabina isati atinyanyi kukonzerana nemasters pano anozongouyawo kana mauyawo muchitikanda wambowa tichikumbira masters hatikumbire nemasters zvokudaro hatina basa nawo masters but a real problem, a real crisis when it comes like yandoda kufambira mangwana Pretoria uchaona madhairis anoita sei 2 seconds titatopedza masports dzemasters anozoti hama 50 cents aya majokes asi chibai mangoprova Sabina wrong madhairis muri kupi prove Sabina wrong kandai 4000 stars up pa 600 dzake dzari kuonerwa dzachivaira nadzo kandai 4000 stars mutaridze kuti panonzi padhairis madhairis panonzi padhairis taridzai Sabina izvozvo right kola saka iwewe panguva inoda kuti kubatsire sei unoda kubatsirwa nei inini handitoda kuti mundibatsire kuti ndafunga kuti maybe yamupa live mumbonzwawo iye ambonyatsotaurawo nemimi kuti anokwanisa sei kuzvibudisa mupasti yake nekuti chakunetsa apa ndechekuti haisi tombori nyaya yevana asi nyaya yakutonetsa ndeyekuti inini manje handifaniri kuita bhondi navamwene because istep mother saka chero ndakatumira mari munhu anenge achingotsamwa but ndoregera here kutumira mari yacho nekuti ndokune vana watezvara vakandisendera meseji wachitenda chinhu iye anobva atsamwa kuti ndandotozviziva kuti kune mashoko hoko but last time watezvara vakatenda meseji wachiti mwanangu chero zvese zvamunenge muchida kuita vana vangu musaita nenini mototaura namai venyu nekuti ndo vane vana ivo vakuti ukaona baba kutaura kudai kune mashoko hoko akubuda saka apa ndakutoona kuti dambudziko ravapo nderekuti chi inini ndiri step mother wari kumusha ndiri step mother saka iye pachezvaketa haasi kutombofila kunyatsa kufila kuti mwana wangu achagara zvakanaka ko vana havakasungana na mai vavo here because vana havadiki vafanira kugara mai vavo nyaya yakaitika ndekuti pakatanga kunoita vana vaka inini mai vacho ndakatovadaidza ndakati uyaiti timboonesana panhau yevana nekuti inini zvakuita vana zvisiri zvavaita vana vangochinja from blue moon kubva zvandakakutenderai kuti hazvina mhosva because iye wakati kuti nditore vana vavo ndiende kumba kwangu handidi kuonera murodhi handidi kunenge kuchinaya ndoda kuti ndiwe ndiwaonere kumba kwako 1 hour inini ndakaona kuti zvinondibatsire chero ndakaramba iye ndiye mai anofanira kuita bhondi nevana vake ndakavatendera ndakati oraiti munoya ndakabva vakatanga kuuya ku1 hour apa manje mwana muhombe uya ndipo pakatanga kudhivhelopa pfungwa dzekuti mai wangu anokwanisa futi kungotsoka ukagara panapa because thank you Mercy 50 saka mwana ne8 years and tingati mwana ne8 years akadzokora akafunga idzodzo anenge akatoudzirwa kuti tingachakatoti mai vangu vangwasa kudzoka kugara panapa 8 years zvakatondinetsa because pane muzukuru akabveya akanyatsa kubvunza kuti iwewe inini seini muri kutaura zvinhu zvese zvekuti handidi kuti mama wavo agare panapa kuti mama wangu hanzi nekuti mama wavo asati wauya kugara panapa mama waya wangu wasingauyi panapa asi mama wauya panapa mama waya wakuuya panapa nekutaura nadheti saka inini ndakakonzeresa kuti mai waya wauye panapa vachiona wana wavo nekuti futi chero vakasvika pano baba waya vakabva kubasa vanokwanisa kungomhoresana baba vapfuurawo kuenda kubhedroom saka mwana akabva aona kunge vakutokwanisa kuita sei kungodzokera futi wakagara panapa ini ndokufunga kwangu ndomafungiro nekungozvionawo pandakaita asi zvinhu zvatinetsa nekuti mwana uyu muhombeka taitowirirana chiro takashanya kana kuenda kuchechi ndakangoenda kwandinenge ndaenda ndikachadzondoni aitonetsa vanhu vese mai wangu kundepo but pakadzoswa mwana mudiki uyu manje ndopakatanga problem yese saka murume wako anobvuma here kuti atitere ndimufisiro mabhega pestos akamundike mufiriji kuti adikesa mabhega pestos mufiriji murume wako anokuti anofolowa pana here zvotite kana muapproach haanetsi kuapproach kana kuti ndeyo totanga taita zvivindi ndopandikuti murume wako uyu patitaura naye apa munhu akambofolowa pano here kana kuti haafolowi pano tizive kumuapproach kuti tomuapproacha sei because munhu anenge akambofolowa pano hanetsi kuapproach then munhu asingatizivi manje tototsvaga approach yekutoenda nekuzvininipisa kudonha chaiko kuti tikwanise kuziva problem yake chii
Saka tichitaura naye apa pachona isu tinongosvika sasisana sisimeri here kana kuti tosvika chiti sandiri hama dzako tosvika chiti kudini ari kungofunga ngoka ndakafara tichitaura nebhachi ndaida kuwana kasitela ini ndotoda kasitela chaiyo chaiyo then kana matambudziko ese akatanga zvese zvakutakurwa zvipoende kuti hama dzese dzangoti isusu takutokwanisa kudhibanisirayo nekuti iye anoneta nekuti anozviti ndinoziya zveko kuhama dzake maiti anenge achizviti ndinoziya nekuti ane graji newhole family anenge achiti ini ndakakura upenyu hwekutambura mai vangu vayo. Alright, no problem. No, ukafona sika iwo hakuna munhu anozviuraya anditika hauzviurayi hauti ndakufunga kuzviuraya uchizviurayira murume wawakawana aitomboita vamwe vakadzi akazvara vana woda kuzviuraya kana waona kuti zvanetsa munin'ina unongopika bhegi rako chokubatsira udzokera kumba ndozvatinoita hauzozviurayi ndakutoiva kuti neta ndechekuti izvozvi zvimwana wandakatakurwa uchizotangira pasi kubasa kwatinoenda kana izvozvi zvanenge vakundipa lizi ye3 months chete ende 3 months acho hauna salary vanokutambira nekuti patresh eka but iwewe wakakuuta mwana haisiriyo end of the life ka kune vanhu vanotosiyiwa wana ane nhumbu chaiyo chaiyo achitori nevamwe vana 3-4 chako chakwasa chingozosevhaiva saka uda kuzviurayira ndikwa ndichishwa pekutangira unongoshiva pekutangira mwana anozvarwa kana azvarwa anobuda kana abuda will start from there zvinogona kungooma kuva diki diki but hazvizomborandi zvakaoma iyo kana angouya murume wacho anouya nguvai murume wacho iwe kana angosvika kuma7 kwacho unobva wanifonera unongofona panhamba iyoyo yemazuva ese iyoyi ndatamvura nekuti apa ndakutonesa kunoti ndikurarama nemunhu ari kurarama upenyu hwemukadzi nekuti ndisati ndanyatsotsva nemukadzi uyu paanogara padhuze apa hatomboendi kunoona naye mukadzi uyu haatomboendi kunomuona hakusiri kumumiririra hangu nekuti murume haamiriri asi nguva yacho yekuti nditi anoenda kunomuona ka handioni kuti inenge iri basi kuti tinobuda tese panapa Alright, no problem. Chiri kuzofona kana auya totaura navo baba vachona tinzwe kuti baba vavo vari kuti kudii. Usazviuraya haufi handiti. Alright. Pane here umwe arikuda kuzviuraya apa guys. Aripo here umwe arikuda kuzviuraya abva angofona tiwe kuti uda kuzviuraya zvaita sei. Aripo here umwe arikuda kuzviuraya apa. Kana uripo uda kuzviuraya please gara watofona izvi tione kuti uri kuda kufa nguvai zviini zvinoita here kuti ufe kana kuti zvauri kuda kuzviurayira hazviiti kuti ufe aripo here arikuda kufa apa kana pane mumwe ari kuda kufa gara watotifonera kuti uzoti ini ndafunga kufa because 1 2 3 things kuti tizive nyaya dzachona kuti chii chiri kuitika anzani makore mangana andisiyi but she sounds so young anotadza kuti mwana mudiki asi munhu mukuru uyu anyorawo SIS MELLY, I want to talk to you privately. All right. Unondibata pa WhatsApp number dzandanyora dziya uya ari kusa message you. Number dzandanyora apo dziya 064 ndichingopedza pano. All right. Uya unenge ada kufa. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, house kuda kufa voice rawo arise mada kufa iro voice akachanga mchanganiro. Kuri sei? Mushe muri sei SIS MELLY? Ndiri right kanjani? Hello. Adon. We want to get up. Hello. Yes, could you say? Right, I want to see experience yangu ini ndakarambiwa nemunhu ndine kumana ndakasiya handina kuzviuraya ndakaita life yangu ndakaenderera mberi ndakasenza ndine 2 months nemukusvika 9 months ndakaita mwana wangu akura kozvino ane 11 years ndikuti live amota nditori pane MMLA
ndane wana wangu 3 saka ndachida kumuudza kuti usadziuraire murume odese anenge ane purpose newe saka usadziuraire murume kana asinga achiona pane something iri kumunetsa ngasiye Mwari achamupa way. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Right. Kune avo vari kuti anzi it's a bit a harsh of a joke. Regai tikudzei tichidai kana muri vanyuwani vepano. Pano padiaries. Tinogona tokuudza kuti uda kufa. Inde unozviuraya kana wafa tozoya kumariro. Tinogona tokupindura tichidaro. Why? Hatikurudziri kuti munhu azviuraye pano. And we know kuti kazhinji kacho munhu anoda kufa haudzi vanhu. Believe it or not. Kadzila nenyaya dzakawanda pano madhaidziwa aya anomutora anotozviziva. Munhu anoda kufa haambouya achikuziva kuti ndakuda kufa. Tinozongowa kuti akafa ukakanyora tsamba. Saka kazhinji kacho ukatochida kuti kuda kufa totokupindura zvinoenderana kuti tozoda haumbofi. And two, totoziva kuti hatipodi kuti munhu afe nekuzvirasi. Totokuziva kuti urikuda wadi kumwowe makozho unokurumidza. Andika pakupedzisira kwegame racho anenge akusoseka nesu pano kana kuti voice rachinja. Patotaura anopedzisira achinja voice amboya achichema chete isu pano zvatinoita zvokuti imi munozozvitora serious kuti kwai joku yazonzi hashi joku yazodai isi tinotoziva kuhendla vanhu vedu ava taadhila nadzo pana pamuramba muchiteera pano muchaona kuti muchaona zvakawanda muchadzidza zvakawanda pano muchadzidza zvakawanda kana voda kufa vambouya vachitiudza patilive apa kuti ndoda kufa anenge it will be just an emotional time kwaari chete and in emotional time isobva tiya pana patobva kuti bva kazhinji kacho vamwe vacho ndoseka kusaka ini ndatotitsaka ngongola uchida kuti blackmail kuti oda kufa kuti tikuhire kuti tikone kuti unofa ewa titi zvozvo panyanya tamberi padhuze tikupe ukurumidze kufa because haambofi mazuva oti nyaya chachinja ndamubvunza uri kuda kubatsigwa nei ndo panenge pane ansa yedu yose ipapo kuti munhu anoda kufa here kuti munhu asi kuda kufa akabva ati ndoda kuti munditaurire nemurume wangu saka nachida kufa anozondituma here kutora nemurume wake kana achida kufa anozondituma here kuti nemutora nemurume wangu pane mubvunzo patamubvunza kupedzisira kuti saka tinokubatsira nei ndo panobuda gemu rose ipapo isu chigemu ichi tochiziva takatochimasta patongovhunza chete kuti tokubatsira nei munobva azosvika pangatida nditaurirewo nemurume wangu munzwe pane pfungwa dzake ndoki yenyaya yake ari kuda kutsvagitaurirwa nemurume wake saka how does she come kuna SIS MELLY kuti vabvume kunotaura nemurume wake uyu anouya nekundi blackmaila inini wacho kuti ndoda kuzviuraya indobva ndakurumidza kuekta anoenda kurumidza kuekta ndabva ndakurumidza kuti mire ndoda kuzviuraya vanondiziva vakasitadhawo chigemu ini ndikasitadhawo chigemu chacho anomaona saka iye zvinozvi next time hatibvumiri munhu afe asati ajoina zororo pumulani kana wati unoda kufa tanga wajoina zororo pumulani wofa umbomira 3 months okwana imachuwe wozofa ako anomaona wozofa ako ndo inenge iri nyaya yachona handimazviona right so guys aripo here umwe ari kuwa kuda kufa umwe ari kuwa kuda kufa aripo here ari kuti ndoda hangu kufa zvinhu zvandiomera ari kuda kutaura anyway tozoita nyaya iyi zvakanaka nakanzi it's a cry for help yes it's a cry for help yes Lorraine it's a cry for help but vanobva vauya vachindi blackmaila inini mani ini ndakuvaziva ndobva ndakugamuchirawo blackmaila ndobva ndakandawo kuti ndokutengera heyo makonzo kuti ukurumidze kufa gemu racho yobva rachinjira ipapo nokuti kufa uku kunoona hakusi easy guys kungozviuraya it's not easy it's a cry for help yes but detectives vanondishandisira maindodziziva handimaona right so quite now Sabina, I'm just gonna edit 2 minutes ndobva ndaenda because my audio auya guys my audio ndapiwa auya namiki my audio auya ndazivhisa zvadelete my audio yadelete my audio yadelete waya asi zvinhu zvamiki undihwisa undikandira maaudio odelete kuti kwai ndazivhise nani zvatoitigwarivasoyalize wakanda chikwai iye achitaura zvokuti anogwara njere akanda zvemaaudio akaita maaudio ake 4 wakamabvisa kwai ndaindibvisa ndisoti ndiani takati zvemaaudio auya tochidzoka na8 tochihwa maaudio so aita
audio aya kon afanye chawo guys ain't audio tandaona audio ndikati audio auya zve tuzochiplaya audio tichiwa atire chiwa noti mukuona ide mukuona deleted gone ain't saka tabadaruzi guys tikubirirawo dzana mazepe kana vauya hanzi p wacho nekupi right. Florence Monde mira chirega tinzwe kana ndataura nemurume wacho onasa kuti kudi then if it warrants you team p tinomuona tichakuuya pana ndokudzai hanzi dai gp anomboziva tinoitwa nekupi ndomboza gp yacho ndogoita sei kupi handizvizivi anomaona hanzi dzokai Babylon makafitwa nekuno ndikuya mai manje gym ndondovari manje so guys kwemina imimpondudzaiwo vanhu vakaita zvemafingerprints South Africa munoite pi kana mwana kuita mafingerprints mukuitira kupi mafingerprints unoiti kwepi? Thank you Angel Mail ne 500 stars. Thank you Angie. Nai mafingerprints anoiti kwepi naimi guys kuno ku South Africa zvoiti kwepi? Zvinoiti kwepi? Sabina, I'm just adding you 2 minutes, 2 minutes and you are gone. Takuda kuinta 2 minutes. It could connection failed. Sabina, I'm adding you which connection failed. Try shakadi. It could adding. Hi AC. Hello sis me. Mushe listen pop tell papa ndivhinge uzvokuseri. Pitolere. Ndivhinge ukuseri muchipoka information guys. Police clearance iri pad. Ndivhinge ukuseri guys muchipoka information zvandatosvora ndichinetsa kandoindepi. Taura henyu zviri meni. Sisi meni inini ndinombosvikirwa hangu nepfungwa dzekuda kuti ndinombona madhamu. I know akuti ndinenge ndichikanganisa kuti Mwari ndimbonditorai muhope ndakarara. Asi ndinozokumbira ruregerero ndoti ndine vana. Ndine mwana wangu akarasikirwa nechekutanga. Ndine vakomana kuno. Sisi meni ndakauya kuchando 20 years ago. Ndikatenga imba yangu kubudiriro. Imba iyoyo ndikaisa maloja. Ndakatengerwa nsandawana mapepa. Mama vakaenda. Vakati vaenda kunosaina ndikavapa mari. Ndikatumira neWestern Union vakanobhadhara mari. Maloja akapinda. Ndikati mari yemaloja mopota muchikolekta. Achakutumira iye chikafu. Motora yemaloja iyoyo muchitenga chikafu. Saka mama vanogara nemwana wangu akarasikirwa nenjere, vanogara nemunina wangu ane vana vaviri. Send a request Sabina kuti adding iri kuramba ichi adding pamusoro pa send a request. Taura. Saka after imba iyoyo ndakaitenga ndauya ndane 2 years ndauya muchando asi ndaishanda ndisina mapepa tisikatenderwa kushanda kuno usina mapepa kuno. Asi ndaingobiririra ndikakwanisa kureisa mari ndikatenga imba iyoyo. Saka mama vaikolekta mari after a year ndichibva ndati nini ndichibva ndangoudzwa nefriend yangu kuti imba yawakatenga kubudiriro wakainhingirikina wakaisekiwa here kumalawyers. Ndikati ndimboziva ndisati ndambotenga imba. Akatitumira mari. Ndikatumira mari kuti mama torai mari muende kwalawyer. Akati muende kunosekiwa imba iyi inonzi agreement of sale. Anditi mai vakabva vanhingirikina nastepdad vangu vakadya mari iyoyo. Saka after a year vachikolekta mari yemaloja varidzi vemba muridzi wemba akashaya mudzimai wacho. Murume wacho ndiye akatsara ndiye aitengesa imba iyi. Saka akatengesera vanhu vakawanda. Nyaya yacho ichibva yaenda kukoti. Akatengesera vanhu 3 inini nevamwe vanhu tese hatina kusekiwa kumaloya. Saka ndofunga iona game rake kuti vanhu ava vanambogara vandisainisa chii kuna loya wangu agreement kusera. Yaenda kukoti. Sisi medu tese 3 takailuza. Tese 3 vanhu vakatenga imba. Maloja akabudiswa mumba ndikanyuza ndikatanga pascratch. Ndichibva ndatenga stand ndikazwa mama vachiti kune mastand ari kutengesewa kunoku. Ndikati alright tichatumira mari. Ndimama kava ndiri kuvimba navo asi vakandidisappointa nastepdad pakavakadya mari yavaifanira kunobhadhara imba kukupi kuti vanosekiwa imba kumaloya. Ndikati ndimama handina mumwe munhu wandinotrusta kumusha vana sekuru vana mai ndinongotrasta mama. Saka ndikatumira
Maria stand. Ndakapedza gore rese nchibhadhara stand iyoyo kumadhiudhe. Stand ikapera kubhadhara. Mama that time vakarasikirwa nebasa vaigara mutauni. Chakaita kuti ndivarenjere muflat mutauni ndechekuti vakaramba vakati handigari kukulo township kune makuhwa. Muri kunzwa SIS MELLY? Vakati handidi kugara kutownship kune makuhwa. Ndoda kugara kuma-avenues. Saka ndaishanda ndichibhadhara mari yekuma-avenues. Apa kune imba yekubudiriro yakazotorwa yatakaduza kukoti. Saka ndatenga stand. Mama vakabva vaishanda part-time. Basa richibva rapera vakaretrenchwa because of age. Saka inini ndichibva ndabatwa ndichishanda kutsvaka. Ndikatombosungwa ndikati handichakwanisa kuti ndirambe ndichibhadhara rent. Endai munogara kumusha kwenyu kwana sekuru. Mama vakati handiendi kunogara kureserve. Vachibva vafonera hama dzavo dzekwana mai dzekwana mbuya vangu. Vakati ndichengetei. Apa vaichengetwa nemunina wangu nemwana wangu. Vakanogara ikoko. Vachengetwa ikoko vakusvika vakaita noise ikoko. Vakabva ikoko vakaenda kune vamwe futi maini futi ikoko vaanoti munina wangu ndimainini. Vakatoita noise ikoko vakatadza vanhu kugara zvakanaka mudzimba dzavo. Sekuru vachibva vamufonera hanzvadzi. Naye muzukuru. Mai vako vari kukonzeresa kuti ko hatune stand here yawakatenga wakapedza kubhadhara. Come 2 rooms dzejurahoro mablocks ejurahoro. Ocheresa pitla clean nemugodhi wemvura because area yacho nemvura. Voenda kunogara ikoko because vari kupesana nevanhu, vari kutadza kugarisana nevanhu. Ndichibva ndaita kudaro ndikavakisa 2 rooms iyo emablocks emajurahoro aya. Ndikachepesa mugodhi kwaita pitla clean. Vachibva vatama vakanogara ikoko. Vagara ikoko stand iyi. Inini hameno kuti chii chakaita kuti vakarairwa ndina kumbobvira ndakabvunza. Chitupa changu chorapwa. Vese tiketi everything zvakanga zvakasara kumusha. Inini ndakauya nenzira dzinodzidzira kunaura dzekuuya kumusha. Saka madocuments angu handina kupinda nawo kuno. Saka ndibva ndati mama sezvo muine chitupa changu nebirth certificate. Munonyoresa stand yangu nezita rangu. Asi makore ese aya pavanozogara pastand. After 4 years ndopandakazoti mumusi ndibva ndangopepuka ndikati mama ndinokuda kuti kundichumidzirawo mapepa emba. Mama vakandichumidzira. Ndibva ndaona zita ravo riri pamusoro. Inini rangu ndiri dependent. Mama koma kaita sei? Koma ndandinyoresa zvedependent sei? Mama vakati nabasa. Ndikati ndine basa. Mama nhasi Mwari akakutorai. Handisi kuti handizivi kuti Mwari akakutorai nini kana kuti mini. Mama ndine vana vakomana ini. Mwana wangu anorwara nenjiri wangu kuchengeta. Ndinenge ndichida kuputira mwana wangu mangwana ndikanza ndisisi. Kana inini nhasi Mwari akakutorai first. Munoziva kuti mwana wangu achandinetsa nenanazva dzichandinetsa nemba iyo dzimba yasidhiri vakorana mai vako vasapereso. Sabina vhara maaudio man. Sorry mukanzwa ikoko. Muende kwaLoya. Ndichatumira mari. Muende kwaLoya munochinjisa. Then Loya takuifesa munochinja zita kungonyorwa zita rangu chete. Nanhasi SIS MELLY. Stand yakatengwa 2004. Nhasi iko zvinochiri 2023. Mama vari kuramba kubvisa zita. vakatotora stand ende chinoitika kola to be honest with you manje ndechekuti mai vako vachawina stand iyo pakuti waitumira paperwork yese mari yese kuna mai ndio vaita paperwork yese saka mazita avo ano appear everywhere iwo hauna kana pane zita rako kana one, so it's going to be your word against your mom's word. Iwo vanje vakabata evidence iwo hauna kana chinhu saka basically stand ndeyamai vako. Zvinorwadza ndosaka nditi nini haiwa ndinombosvika pakutoti Mwari inini ndakarara ndingonditora yani soda kunwa kana mushonga wamakonzo kana chii ndaneta SIS MELLY 23 years ndiri muno chingoshandira pasina chinobatika nemaoko. Munin'ina wangu anogara pamba anobarira vana pamwe ane vana 3. Ndikataura kuti ngambobuda ndinomulogistra Samuel ndakamutumidzira mari ndikatitenga mabhero 2 pane vanhu vari kutengesa toziva kuti kubva maindastry hakuna vanhu havasi kushanda chingongwavha utengesa mabhero anotora mari yacho
unodya nemaboyfriend hembe dzemwana tikatumidzira dzevana negamama nevana vake vandimuchengeta anobva vangotengesa saka pandinonesana naye mama anobva vanditi usamudzinge pano ndinoita ngozi pano zvinhu zvako hazvifambi musha SIS MELLY every 3 months ndikashanda basa rinopera ndikashanda every 3 months basa rinopera ndaneta ameno kuti vanhu vakandidetsera sei kuti ndingawane ameno ndakaenda kucounseling ndogara ndiri kucounseling ndomboita nani ndobreka down ndoita depression ndombogara pamba ndoita nani ndinodaro hey yeah handida kuti nditi your mom is toxic but some mothers are toxic aminoti vanokwana here kwani but some mothers are toxic. How can you do that to your own child? Kushanda ku UK kwanonge mchitaipa papa nebasa iro riya reku UK and then zvimuzvobva pakaipa vobva vatora stand just like that. Kola ko mwana wenyu yarigara namai kumusha saka saka i-compensation yavo saka vakaramba nayo i-compensation yavo vari kuda kutoti ndichagara nemwana uyu saka muripo kuti kundibhadhara ndakachengeta mwana wako iwo nevana vangani koko but ndikuchengeta kavemunin'ina wangu anobarira pamba ka3 years havasi kukutikana navo here nana mama ndikuvatengeta vana vavemunin'ina wangu 3 years vari kudzidziswa neni vanotengerwa maschool uniform school fees ndini chikafu ndini everything ndini wona ikola it's never too late chita so iwewe chita so kuti usiyane nezvakawanda handitika ika zvine zvichiripo uchikushanda ndika tenga stand yako imwe kana waunganza mari yako yaunenge unotenga wega kuZimbabwe do your things wega usavaudze don't tell her anything unganza mari yako kana mari yako yestand yakwana go to Zim find a lawyer do everything on your own tsvaga kana munhu anongokutarisira stand yedu waunosiya wasachimazenge anochengeta stand iyoyo iwosipa mapepa wekesa uinayo woshanda mari yako yowanda wodzoka wotenga kuka kana cottage usavaudze anything. But SIS MELLY, I think I will kumbira mari kwamuri, you know? Aiwa, hasi kukumbira mari. She's not asking for money. She's asking for ideas. Uya kwauri asiri kukumbira mari. Aiwa, pane yano. Awana kukumbira mari. A public figure you can raise and push mountains. Mtasona masara sei call. Kuri right muri sei? Are you on live right now? Yep. Oh, okay, I'll talk to you then later. Okay, sure. Okay. Buskola havasikutsvaga mari. Sabina, pane yawo mwana tinotsvaga mari vada mazano. Vantori ku UK kwauri koko Sabina. Antika, imimi kola itaizva izvozvo izvo. Tsvagai unganzai mari yenyu UK koko. Maunganza mari yenyu kana yakwana you come down to Africa. Don't tell people. Tsvagai lawyer renyu. Moya mwende pana lawyer renyu makabata mari yenyu. You find a stand. Mogara makati investigate mchiri koko. Mwende ku stand, mwana stand renyu. Ropinda musta renyu and everything. Mota mapepa enyu modzokera. Handi kana mashata mari yenyu yakwana kuti muvake kana chituru mchikote jaiko modzoka back ku Africa. Musiya mava musavaudze. Mozoudza yamira. Don't tell him. I'm sorry, data offside. Don't go for panapa no kumbira mari. Sorry about that. Panapa vanokumbira mazano vakumbiri mari. Panapa tisi page nevanhu vari level yejendi chete nokuti vanhu vanoya kutsvaga rubatsiro pano. Yeah, uzvizive. I'm so sorry. Look, my sister. Wona my sister. Rather, zviri nani kuti ndimai venyu andika zvitwa namai. You don't want to start a fight futi navo. Handiko kuti vativa 3 months kubasa, 3 months every 3 months unodzoka basa. Haudi kutanga hondo navo. Ndimai ina mai vako vari kuchengeta mwana wavo. Chisiya iyoyo. Let her take that one. You are still young. You can work. Chitanga panyuwani. Hazvina basa. Mari mienzano yachidarika. Kana mwari vatora mama saka kuti ndichakara here ndikona mumwe wangu akugara nemaboyfriend ake but do you want to start your own amai vako? You see? Because now confronting you about that, you won't. Vari kumira naye havadi naye. Iwondo namai vako. Saka amen. Tinopaona sei. Amen. Zvinorwadza but I think just simba uchinaro chitotanga kushandira zvimwe zvinhu zvako iko zvino.
All right, my sorry my sister, but it happens. Vari kuva namai vakadaro. Sorry yako. Vakateerera vanenge vaine maadvise omungouyoma akasvoduka. All right. Shame. Don't be depressed. All right, sharp. Pakaipa imi. Zvakaoma vedu. Hello, dear. Hello, SIS MELLY. Mushe kanjani? I'm in a situation yemurume chaiye ndichitumira chando kuno akabva anyoresa nezita rake murume hey zane amai achinyoresa nezidefo patakaendesa kukoti jaji ini ndandine mawe iye paka yake saka zvinoitawo mudzimu ezono kola muri kubreaka ya musi kuzvika tsvakai pane network chepchep. Right. Ndikunzwika famba muri kufamba ndosaka iri kunetsa haisi kunzwika stereo. Aiwa hatisi kunzwa. Hello. Hatisi kunzwa. Hello. Hatisi kunzwa. Kola haisi kunzwika. Alright, sharp. Foni yavo iri kunetsa guys, haisi kunyatsonzwika. Foni yavo haisi kunzwika. Hey, asi vari kutaura nyaya yekuti vanenge vakatenga stendiwo here murume akanisa musitama ende zvakaoma sikana marriage eneni. Hello. Zvanani ya zvanani. Andina kudropa Sabina wadropa away. Murume chaiye anyoresawo zita rake ndatenga stand kumba saka patikarambana akati ndeyake ndobva taenda kukoti saka yakre ndaita panaitumira newestern union iye aibva anobhadhara 2-3 days saka ndakatotyawo kutoti apamwe handisitombozombofa ndakaiwana because iri muzita make saka taenda kukoti iye anga asiri kushanda hake ndiro rimwe lake ranandinaro saka paanoenda pai onobhadhara 2-3 days indakaenda nezvese western union bank statement neproof yebasa iye kwasvikawo kwake akunzi chitirakidzawo bank statement nekunobva mari yako yakashayikwa zvokuti yakazochinjwa muzita ramangu saka ndiri kunamba mava kana vaine zvavaitumira amai vavo vaine maproofs ikote kumarondera vaine maproofs and so forth ngavaende pamwe zvinogona kubatsirikawo since ndavanzwa vachitiko amai vakafa imba vanenge vangogadzirira zvokuti amai vakafa vanowanikawo imba yavo bheki kwete kudzinga amai ezvinezvi kudzinga ndosati tedu kudzinga ngasavadzinga but ihondo amen ihondo isewona mai vake remangwana kuvaudza kuti mama handisi kukunzingai but ndodangogadzirisawo future vaine maproof kana vaitumira newestern. Remember kuendesana kukoti namai vake itori hondo inenge kunotanga kwehondo unana sekuru kunana sekuru kuti handisi kudzinga amai ndingotora kuti amai kana vafa ndionewo property yangu bheki sinoti kuti ari kuendesa amai koti kuti bhai aone property yake bheki amai kana kugadzira remangwana kwete kudzinga. I'm not encouraging that. I don't know. Yes, zvari kuzvinzwa hake regai tigona kuti zvinhu zvinoita amen but I don't know handizivi but it seems as if mai vake ndevaya mai vaya it seems as if mai vake ndevaiva namai vaive kuti inini ndakazvara ndiri mai you can't challenge me wachanondudza from the way she was explaining. Vana mai vanenge vachitoda vamwe vanokura vamwe kuti zvitore zvevamwe vana
but like zvaapedzera kutaura kuti imba yangu yozogarwa neuyo aripo ndandongoitira kuti kana for the future kuti hanzi amai havachisipo kana aine maproof ekuti aitumira kuna mai vake, she can win it because ndakaiwina 2010. Okay, it's okay. Arikuteerera. Thank you very much, Kola, for your advice. No, you're welcome. Okay, that's another advice. Kola, iyo yauya one vamwe asi takambopindawo madziriwo asi takawina. Amen. I don't know ipapapa. Right. Varipo here umwe ari kuda kuti ichauya yakazvimirira nyaya yemastendi. Nyaya yemanhikiri ndinoda kuti ndichipedza ndinde kunobikira vana vangu ko. Ikwesa kuna 2 minutes. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Muchiri palive anti? Alright, sorry ndakuramba ndichitanga ndikudzokorodza zvabva naKola abva kubuda. Mamini vangu vakambozviitwa, vakatenga stand yavo through baba vavo. Baba ndo vakatora stand vasina kutaura kuti ndozvava kuita. Asi vakaenda kumalawyers vakafambira nyaya yacho. Baba havana kudzingwa pamba. Asi stand iyoyo yakazongosiwa iri muzita mabamini. Saka zvinoita ngavambotraya kuifambira. Okay, but kuna mtu zvakaita kuti kuna mai inenge yatore hondo kai. Vakaziva kuti stand yakuda kuchinjwa. Inenge isisiri hondo because nekuti vankuita Kola ari kurwadziwa ari kuda imba yake isi nyore kuti unotenga but mapanzwa here pataura naKola kuti vakataura kuti masvike kuti zvinokuomera papenyendo papavatera izvo ndiri kuti ndikashanda 3 months kudzingwa basa vapanzwa here. Ndapanzwisa but ngavachingoenda for the sake yekuti kana vakazotangirwa naamai kufa vasazopa munin'ina imba yaasina kushandira. All right, it's okay. Thank you very much Kola. Hanzi ifambira nyaya iyi zvinogona kuita mowina because kune vakambodzifambirawo zvaitawo saizvozvo vakabudirira. Saka without tivharire anything imbodzifambira iwo. We wish you all the best Kola. Wish you all the best. But tsvagai lawyer kuti zvikuitirei I think is kuti zvikuitire izi tsvagai lawyer ukuthi mutsanangure nyaya yenyu akubatsirei. Andichika kana zvichigona tsvagai lawyer zviite izi. Still mai vake hanzi havatogariki navo saka even hama chaidzogeva up ndozvazvo zvandaona zvakaoma vana mai ava nani vatove entitled kuti ndinofanirwa kutoti nditore inini anomaona nditore nini saka pakaipa Sabina I've been trying to aid you iri kuramba saka ikaramba I'm trying to aid you for the last time ikaramba manje ndapenda I tried right Sabina tungokupa 2 minutes samata uda kuti tivhare chindi play my audio yenyu what a quan my phone my phone ndiri bho muri sei ndiri right zvangu ini nangu ndoda kungoenderana netopic iyi ndine shamwari yangu sorry SIS MELLY but yaira kuti vanhu vari kwachichema but inini kana ndichitaura chokwadi ndinoseka saka munondibvumidzawo here kuti vanochema vamwe ndechiseka but musafunge kuti ndiri kuseka because ndiri kufara but manerves okay shamwari yangu iyoyi taidanana tichifarirana tikamakana tamakana kudaro chirwere SIS MELLY musakate because pana mwana ari kuseka muchiripo here kozi ndokuziyai kukatamu saka shamwari yangu taidanana tichiwirirana and everything else and I loved her but she didn't trust me because she had a lot of enemies around her. And that was in 2019 and then we were so distant, and then eventually we got to be together and then now we're together with my friend
ndakazonzwa manje recording yake manje achiyeya manje manje. It's got nothing to do with me, but he was plotting zvekuita. But shamwari yangu ndakareconcile nayo, and then I'm a publicist panapa. Shamwari yangu yika is also a socialite, and then inini manje andikuziya. Oh, sorry, so you murgunzwa Peppa Pig. Ndanganda chinja ma remote kubva mu recording to remote TV. Yes, saka ini chanda kubvunza pana mtu chekuti topic pana pairi kuti SIS MELLY. Taura zvoda kutaura Sabina. Tipe ma recording dzabhuru wako socialite. Wakatamba naye chipe. Inini manje ndaya pana pakuzokumbirawo kuti please ndoita sei shamwari yangu ndoida zvisingaite, but iri involved muscandal yandine marekodhi ayo mungunzwa. Saka ini ndoda kuchinja ingoplaya shamwari yako azvihwire woga chingoplaya. Juliet ngani tikuzviziva kuti ari kureva ini ndikaplaya Sabina titohwa izvozvo playa tihwe shamwari yako SIS MELLY. ndatipai uri kureva ini ndikati endozeka kureva ini chiplaya tichihwa pasitandara. In what way? No, please, it's not about SIS MELLY, don't get it twisted. Murugona brains dzako ende ndaiti ngachimboplaya tipedze nyaya yacho. Aiwa, inini shamwari yangu iyi shamwari yangu amusirimi. Shamwari yangu yakapiwa 5 hours live yekuti iite nezvinhu zvemanyepo. Saka inini ndine marecording ekuti shamwari yangu iyi ndikanga playa chete anobva aluza credibility yake. But inini ndofarira shamwari yangu. Saka inini chandikubvunza SIS MELLY ndechekuti ndoplaya marecordings aya shamwari yangu ichidzvanywa ibetrayal iyi akabetraya. Haisi betrayal pana, haisi betrayal play marecording. So mara kwa yake tena kuwa chete marecording zingapi? Aiwa, ini chandikubvunza SIS MELLY ndechekuti ndikaplaya marecordings aya zvinhu zvinogona kunja for shamwari yangu inini, okay? But shamwari yangu iyi yakabetrayiwa neshamwari yayo. Ndiyo topic yepanapa, betrayed by your friend. Shamwari yako yakabetrayiwa neshamwari yayo. Saka inini ndikaplaya marecordings aya shamwari yangu inini inogona kurwadziwa because shamwari yangu inini ishamwari yangu. But shamwari yangu inini ine shamwari yayo yakaibetraya, and then shamwari yayo iyoyo ndakairekodha ichitaura kuti yakabetraya shamwari iyoyo sei, and then shamwari iyi ndafriend nayo. Saka kuti ndiplay marecordings aya hachapiwa friends now vese vari two. Vakagara vari mafriends angu, but imwe shamwari yangu iyika is more stronger, you know, like in the public. She's a socialite, you know, and she did a live 5 hours achidzvanya mumwe munhu zvisingaite. But shamwari yangu imwe iyi yakandiudza kuti shamwari yangu iyi yaita live iyi for 5 hours ndo yakaipa information. Murikunzwa? Saka inini ndiri kutya manje kuti ndikaplaya marecordings aya manje shamwari yangu yandinodisisa iyi yananga ndisingaone for 5 years yakandibloka for 5 years ka inogona kuzondibloka futi. You see? Kana ndikubloki hayi ngokubloki player marecordings. Hayi nini kuna vamwana but ndikaplaya marecordings aya ini ndinotya kuti inini shamwari yangu inini inozoreketa kundifarira. Iwe usatye shamwari yako, iwewe playa marecordings usatye shamwari yako, play the recordings. Shamwari yangu indoirespect. Handisi kutaura kuti okay, 8 mumwe munhu SIS MELLY, I think I need a second opinion. Iyi yakanyeyiwa iyi, he's got a lot.
anekazvikaranyisa kuenda nekaida kuti ngokuitira yake drama rake pano achingokudza zvinhu zvisipo ina handina nemasocial life. I don't do anything. I'm not friends with social life. Hakuna zvakadaro mabatiri murecorder, but inina hangu ka ndikuda second opinion, because I don't trust your opinion. I want a second opinion yekuti ininda reconcile neshamwari yangu. Uchida second opinion, ndikukupa opinion yangu inini. Sasa bro, I'm giving you all my own opinion. You want my opinion emwe munhu say angu kumashore play the recording. Inini, I just don't trust because I'm in England and you're in Africa. I want second opinion. Kuti shamwari yangu nirandikuza SIS MELLY mangandichitaura imimi kuti imimi hamuna shamwari dzamunotaura nadzo muchinyeya nadzo muchiita sei and everything, and then inini ndakachingoundestanda zvamuri kutaura kuti hamuna vanhu ivavo. Saka inini ndiri kuda kuti mungoti imimi shamwari yangu indoida nemoyo wangu wese, but imwe shamwari yangu iyi yakandiudza zvayakaita kune shamwari yangu iyi, and shamwari yangu usada zvokuudziwa zvewe kana une evidence player ndokuti shamwari yako itidze makuwa player ndokuti shamwari yako itidze makuwa iwe usada zvokuudziwa kana ukapiwa recording play the recording shamwari tidze makuwa ndokuti next time isaite makuwa. All right, so can play. Manje maziso machenda anotikwadza nekarekodha SIS MELLY. Akakanapa Flowers is a light old man. Hold on. Okay. Akanda press. SIS MELLY kandiritaya vasakwara vacho. Mirei back the lights. Hold on. Because shamwari yangu iga yakabitrewa numbers achanenge angoita matriple izvo zvine mushonga mukati izvo kosaitisisawona pana kusatedza kuita blind izvi zvakaoma izvi SIS MELLY marecordings now tachowari but izvinezvi kamera yacho yabva ngoita play anyway yatingotonga sezvairi SIS MELLY kuti zvakaoma chingotonga chiko sabvira pasina maplaying rekanaatonga playa marecordings totonga zvoti katonga zvisina kuplayiwa nditaureni nemuromo wangu cause ndemuromo because ndini a second witness. Ndini second witness yacho ini ndichipresa karecording aka cause aka kari kusvika kuma197 saka unofanira kupresa but akasi kupreseka cause handichaona manje but ndiri witness ndichine muromo maziso anogona kunge aenda but ndine muromo. Munofunga kutotaura ini sewitness kuti imi mundibatsire neshamwari yangu. chitaura tiwe ukataura taura ukanda masters ukataura taura ukanda masters Hey, SIS MELLY, I told Uncle Flowers could you are my Dr. Draker, could you found Boeing 777? Oh yes I did. Yes, and na Flowers ada kumurisai arikuda kutunzira rice and chicken. Okay, yes Flowers. Yeah, where I say? What a bunny man. Everything all right. Where you want me to send you rice and chicken? Yes, rice and chicken me done here, Africa. How much is it? Because you had a big job. Okay, how much it is? Auntie, speak to it. This is my blood, man. How much is it? 100 pounds.
100 pounds. Yes, he said 100 pounds, darling. Yes, thank you. A chicken in Zimbabwe is 25 pounds. Potatoes is 25 pounds. Salad cream is 25 pounds. So what she's saying is 100 pounds. And I told you she's the one who found me, remember? And she gave me the opportunity to be point 777 to prove to social services who I was, you understand? So she's asked from her brother-in-law 100 pounds. Yeah, we don't watch no face, innit? Yeah, no face. Because if you look at her face, Derek said, SIS MELLY as if she tripped. Anyway, so you said 100 pounds for SIS MELLY or 100 years. Yeah. SIS MELLY. But SIS MELLY not do that though. How many people did I give you that? So you are going to protect you must pay me. Don't keep me serious. No, I understand, but SIS MELLY apa madzikisa demo rice and chicken is 100 pounds. Mango kara zvenyi papa. And I'm going to dining rice session and you're 50 pounds chicken and chicken is a giant chicken 50 pounds. Yeah, I was 50 pounds, not 100 pounds. SIS MELLY me mandichika my stars, mauda kujika futi murume wangu muri ani kwa imini saka mchinzi ma Vampire Diaries. Anyway, mataura zvamuri kuda muchapiwa. Madiaries akaomera kani panapa imu munofunga sei nchiedwa naSIS MELLY. Makaomera madiaries ndosaka ndichizoedwa kuti ndiye kuzombokutuka iso. Because imimi munoda zvemahara ende munokurumidza kutambarara. Maona amaini nenyi pavangu vachikanda masters. Makachifara zvisikaiti muchifara. Nhamo payasvika mabva matanga kuluza pamaviews. Batsirai mukoma wangu yaari kuAfrica. Munofunga kuti inini kana ndichitumidzira mukoma wangu rice and chicken I'm stupid. Ndikutumidzira mukoma wangu because aiwa SIS MELLY timbotaurirai vanhu kuti ndandakablokwa sei everywhere not to publish myself. Imimi vakavharirwa kwese katisingadi kana kuvaona padiaries kwese vaitituka kameni nonga daily kutuka indakazonatendera attention yekuda kuti ndikabva ndavaignore. SIS MELLY, do you remember? Guys, my recording now, trust me. SIS MELLY, do you remember muchitumidzirwa my message nehama dzangu Sabina Nopenga? Yes, but the truth is that to my tablets, to tora kuma doctors, to my citalopin and my citralline, mauya ku England, mashone America, to kuchagisa paper. Even they took it to another level. Right out on the Uraya and assassinate me in a way. So I mean, pamakandipa opportunity. I couldn't actually show myself here in England who I am, how I'm able to communicate. Vengo fungo tinditori monkey or chimpanzee. Saka pamakandipa opportunity kumvengemvenga anambobvira ndakudza the topest secret. Imimi I could defend as just as a bonus kuna Tatelicious, but inini ndangandine agenda yangu yekuti ndipublishwe paGoogle vanhu vachiti Sabina celebrity, yeah, vanhu vachifara. That's how I want my voice. Saka imimi, you can never put a price on me and then I'll say no. You see, that's how much I love you. It's like 100 pounds. Okay. Kutaura chokwadika ezvinezvi ndakuona parecording saka zvinhu zvachinja saka ndogona hangu kungoplaya marecordings aya saka inini aiwaka mukamhanya yakati sataplaya marecordings aya mari yenyu yamakumbira muchapiwa namazepe 100 pounds. Taurai chokwadi.
aiwa tichitondewo zvinewe kuti study vasikana play recordings ndasiri kuona izvi nezvindakuona kwaina queen kiera achibva panenge achikutuka inozviziva hangu ndanga patibhadharwa mari kuri nani pane kuudzwa chokwadi usingabhadharwe mari uyu hapana I want a second opinion. Mari yenyu na flowers, mari yenyu na flowers yo. Okay, mapanana. That's it in the mchapio. Mchazowandika pakuti zvimeli ndakapa 100 pounds yangu. Enda andisiri vakafane jara mchazundudza. Andila kuti kuri vangu sheti ne trousers vakanogura nayo. Zavatenga. Zvakaita zvitiki pabhina zvitika kutuzo pamunina wavo kapaya. Saka inda kaonyera kabhurong kudza shoti why wait at disappointed. Inda disappointed naye. Smell udza. Inda naye. Inda kautenga dress wakanga watenga chitiki papaya zvitiki diki takazopa munyanya mukumusha gokwe asi dress ndinda kaupeka zvanga dress takapeka hapo kuti handi wakangotengera kuti handi wakangotengera kuni dai kupeka dress wakangotengera kuti chiro wakanga watenga 20 pounds dress wakanga watenga dress ya wakanga watenga 20 pounds dress chia Sabina muita muchitamba zvenyu pandatove serious munoziva pamanga muchindivherengedza paipa ndatodhilita maaudio angu ane mamwe maweakness muri kunzwa inini mune mushonga here because nandine 197 14 chit player 14 18 because it's got nothing to do with that. But I I got confused. And then I deleted it. Zoka. I don't get warm. Anyway, I Zoka. No player SIS MELLY. To play. Okay, guys, I love you very much. SIS MELLY, the truth is this year. My friend, Apindwa Makua. Okay, and we're not friends for a long time. Now we're friends. I'm not going to play those audios anyway. Okay. Okay. I'm just going to let it go. Vanhu vachazvitaura but ngavazive kuti tine recordings because zvacho zvichabuda naturally. But on my behalf, inini, I'm not going to play any audios to incriminate my friend because me and my friend, we shared so many secrets and so many laughters and patakanetsana, we never even exposed it to the public, and even up to now in indikanetsana neshamwari yangu iyoyo hatitombo exposana zvatinotaura kuinbox. Saka let's pick up that. Saka I'm not ready to trade my friend, but I want my friend to know could stop playing nevana vadiki. Play with 0.777. How good is that? Okay. So friend yako yai muchudza namasecrets kudaro iwe waitoiudzawo masecrets chikudza masecrets Sabina shamwari yako ngaiterere inzwe kwai shamwari yaSabina iwe you play with anadiki kwanzi stop playing with yes stop playing wanadiki live yawakaita for 5 hours incriminating somebody ndinoziya munhu akakupa and anotanga ne certain word. Okay, it's an alphabetical order after your own real name. Okay, but the reason why I'm not gonna trade my friend for the first time, it's because I love my friend so much. But between me and my friend, I don't watch it. I don't see Sisi Sibasbanda, uyo, exactly. Saka yo Sisi Sibasbanda, she understand with other people can trade you for a shilling. Saka Sisi MELLY, shamam shtaura jesho kuti pana mwana wanotenga for information. Sometimes we can buy $20 just to understand who you are. Saka please, imi makambo nditi, I'm a loner when I first came to this social media. Do you remember? But today you're preaching to people could be alone. Innit? Saka any problem yandaitaka zvamanga muchitaura kuti ndanotaura pane muti problems ako and everything, and you know I've got dogs. I've been telling my dogs my problem, but ever since I told them nyaya dzamazepe dzakatanga kuhukura imbwa dzangu kuti kaudza problems edu aya pamuti and then muti wachobva watanga kuoma. Muri kunzwa SIS MELLY? Pane problems adziri nani uome muti zvimuti zvinani uome kuti udze munhu
Today tunangoudza shamwari yangu iyoyo kuti ndoziva kuti unofollowa SIS MELLY's diaries kuti stop playing nevanavo. Makambonditi inini I'm lonely. Iwewe ziya zvawataura zveshe kuti vanhu vanofana kuconnecta nebusiness. That is it and that is me. Pasina personal training, you will never get Sabina. It will always be drama on social media. My real friend, tunaenda ku gym, tunaenda kunoheva a cup of coffee. So I think comment section panapa, to thank you, my Mandela. You didn't sell your friend because my friend did more for me. Kanandaka neta nesha mwari yangu gaingo yenda iyo yoyenda. This was not SIS MELLY. Inini ndoda kutsurawo futi iye munhu iyeye wenyakwese anoita zvakadaro. Also stop it. Ndosaka uchiona naSabina tisina anonzi SIS MELLY makambonzwa kuti inini ndapinzwa makuhwa. Makambonzwa chitongeswa makuhwa ekunzi azodai. Bishop taura mamona live ya Bishop today. Reconcile na Bishop in a good way. You gave me an opportunity and I'm worse than Bishop. Please, SIS MELLY, stop that. Me, I must go to who's Bishop now? Teacher love. Do you know what people don't understand between me and you? Yes, that's why did you call Bishop hippopotamus? You are not here to ask me questions, Sabina. You are not here to ask me questions. You must go and ask her why she called me. You must go and ask her why she called me a bitch. Hey, yeah, right. Saka imimi ndine evidence yenyu. Bishop go and train. Hanzi ndatotanga kutraina hanzi vada kuita mwana mukomana. Good. Saka mati ndakagona kai push people in the right direction. Saka why are you complaining when you counter? Why are you complaining? I pushed you in the right direction. You got a client, right? So, 50 people of my clients are in hundreds, not one or two. Saka sisi. You start from somewhere. You start from somewhere. Live ye mustaura nezva Bishop ye 5 hours. Hanzi vakakutrepai, hanzi vakatuma a snitch to you nyoka mu inbox menyu kuti muite live yo. Saka emimi live ya makaita ye. Sabina, listen, Sabina. We don't do listen, Sabina. Listen. Sorry. Go and tell the hippopotamus, my messenger inbox yangu, it is not run by me. Don't have to changa. Those are the two people that runs Messenger. SIS MELLY is not found on Messenger, so it was lie number one. I am found on WhatsApp because the Messenger in WhatsApp I'm going to too. So today, team with the Messenger in WhatsApp. So if she said that, has how he runs here, that's a lie. Go and tell the Kunta atorwa babake for a walk. Listen, this is my sister. This is my blood. This one saved my children. Saka don't joke around. Amaini vadzoka. Manga muchambotamba na Selina muchifuta panapa. Ona outfit yakapfekwa na amai. Muri undertaker. Okay, nigga block panapa. Bye, Shamari. We love you so much. We'll see you. Bye bye. Go and tell you people that here there are people. Either you are lying or hippopotamus is lying. Bye bye. Guys, the guy team, Sabina Anaya. Always she starts to but she brings years no person no say
Day kunyepa iyoyi anga vatsvaga makuhwa ine pakuta kuzoti zimeri vakachakati saka asi makuhwa indotaura mapapa ndotaura mapublic guys munozviziva madhairis handikudziri munozviziva kuti I always tell you kuti munibate fast you use WhatsApp mukaenda kumessenger kune vanhu vanoita zvemessenger not me. So there's one in Germany and one in Australia kuitira time difference. Me quick WhatsApp ndokamunondibata. So ukoko zvahipo izvo naSabina meno mukwirirana kuenda muwiro nangu makafanana mose. Right guys, ini ndakuinda anokutuka kuma life ake zvinobhuwa ndozviziva akangotuka ndongomubloka kuti ndakamunbloka nditi akati handichatuki akangonituka ini ndinongobloka ini I will go back to my peace angosara chingondituka oga ari kukwari kona kukwari wani kukwambini kuku right. So guys takwenda chega ndindewo ndinoti fast then tobva tadzoka kuna mazepe part 2 ameno tichekwe kada kuna guys kana mwana zvotanga ndauya umukondedza undiuye maaudio andapiwa asi ahodhiritiwa pano saka zvinhu zvacho amen kuda ndichapiwa nanhingirikiri kuda ndichapiwa namai mazowe amen rikaitione pamwe achaya namai mazowe maudhi anga ambopiwa kuti nditi anga ari echina handichaziviwo right guys dzidza kware munhu alright saka tosangana guys time antika love you so much guys.